Guys, makomenzi amenoti chichi kuitika nazukana. Si makomenzi asuna ubuda. Amenoti chichi kuitika nazukana. No comments at all. No comments at all. No comments at all, guys. Atongoenda mberi zvakadaro pasina makomenzi. Tongoenda mberi atingarambe chingokata life havasi kubuda pamachazobuda kumberi haasi kubuda makomenzi hapana makomenzi. Tongoenda mberi zvakadaro, guys. Maswera seko, guys. Sorry yenyu nasandi gaindi tokuona ine phone. Iyo yandichashandisa iyi pamakozi. Mirai nditoverenga makomenzi enyu nemwe phone because makomenzi hapana. Amenoti network yazuka here kana kuti phone yangu yakuda kuchinjwa. Atichazivi. Kuti phone yangu yakuda kuchinjwa here kana kuti ndisuka back. Right. Ndakutoona makomenzi enyu, right? Belinda, how are you? Precious Chirwa zviri sei? Twambo Malambo. How are you? Meals Maposa. Zviri sei, right? Itai guys mchingo share live TV tangu pinda munyaya yedu. Timbu play pane mamwe ma old ma videos atinawo. Atula ti play before kusati kwa fonwa ne mwe mskana arenya yake nyaya yacho iri kutonetsawo. Hameno guys, vari kugwa mainini na maiguru pa murume wavo apa. Saka ameno. Ameno. Mira nibona message yaisai. Ameno. Mira ituone message. Mira ndifare ndizo message. Guys, inyaya ina ndisikuwisisa. Guys, indambozama kuti nyaya ikai titaure kuseri. But it's like tuvana vari kuramba nenyaya iyi. Guys, handizi kuti nyaya ichaitika sei pasina kuinvolva maiguru. Yes, Nelson, I can see you up there. Handizi kuti nyaya iyi icha-involve inoitaurika sei pasina kuinvolva maiguru. Because honestly speaking, maiguru hapana pavanokwana zvavo. Hanimaona. But now, andichazivi guys, pane maaudio ari kuiswa panapa. Gaitingoteerera. Muri sei? Makasimba here. Ndine musikana anogara naLi. Mapurisa anga ari padhoma kuseni kuma6 chaiko. Vanga vachiti vatumwa naivo babata diwo. So hatiziye kuti ivo kana vachiramba vanenge vachiti kudii because mapurisa anga achitoda Li and safety yaLi manje tatotya kuti zvichiri zvega here. Ende nyaya yacho hatisi kutoziva kuti nyaya yei because it's been some months, 2 months now paka nyaya dzese dzapera. Saka what could have triggered kuti munhu azounza mapurisa nhasi konguva yese vanga vari kupi? Plus anotaura nedzimwe hama dzaLi, masisters aLi anofona achitaura navo achivatovati ana maiguru muri sei. Saka chinonetsa ndechekuti apa anenge achitotaura kuti munin'ina wenyu ndomuda. Saka chinonetsa ndechekuti kana achida munhu anogomutumira mapurisa chirudzi. Guys, ndabva ndapera power. Guys, ndabva ndapera power. Kwanzi saka apa Li watch is not safe ne condition yake. Nevedwe saka babali muchiri kungofonyera musikana wenyu. Imi muri kuyeta mukadzi wenyu muchiri kungofonyera musikana wenyu nanhasi. Havarume nikisi vasikana.
Haza nambona zvakadaro. Mapamaja ndakana makomenzi guys. Hapana makomenzi ndakuzokera nona makomenzi kune mifoni. Ndikada kutozokera nona makomenzi. Zvakaoma. Musikana uyu vakambouya panapa pana mai guru nenyaya yavo. Kana muchiri kurangarira panapa. Yababa vaya vaya mudiaries. Baba vatori mumwe wepano. Ikanetsa nyaya iyi panochizama kugadzisa kuti iwe sena nekutukana namai guru, sena nekunetsa namai guru. Saka ndo zviri kunzi after nyaya yatatisi yapera paya. Baba vari kuramba vachidzokera futi zve hamene kuti chokwadi kwati kunyepa here vachidzokera kukuru ari kuti ndikutumigwa vanhu baba vaya vari kuti iti nyaya yacho ina handichahwisisiwo guys kuti nyaya iyi yakamira sei I don't know amen mirai tinzwe kuvaridzi vayo ivo apa kana ndisina makomenzi guys pikuona makomenzi hapana iyo foni iyoyi nasi makomenzi enyu mukatonditi sisimene handisi kumaona okay avasi kubata foni kana chida chezotifonera back avo kana vakuda chetifonera back masuri saka dai babali muchiri kudzokera zvemukadzi wenyu owa kuti muri kudzokera futi kune vasikana makamboramba mukati ari kunyepa amen tozonzwa naiwe anyway guys maswera sei guys maswera sei I hope muri right guys I hope you are okay kwamuri kokokomese pane nyaya iri kunetsa panapa makomenzi ari kunetsa asi kutobuda hapana makomenzi handisi kutomaona saka ndarozama kutona nemwe foni ari kunetsa inyaya yemakomenzi ndosaka I think kuside kuno kwangu ndisiri kutomboona zvachose makomenzi but anyway ndiva parufona hello unozati ndiregerere ndakandakanganwa sure kukanganwa cheko kukanganwa uzati ndakakanganwa ndisiti musiyani chii chakaitika ndakakanganwa nditofunga chiona kera mascreenshot andakakusendera yamnakanombomavhura simene ndichazangobudikira kumalive enyiko ndomboita get crash nditori kulive izvozvi nditori palive izvozvo unozati ndakatokangamwa zveshuwa I'm sorry ndini ndakatowa ndigwa dzimwe nguva dzachona vasikana anyway reka timbotaura nyaya yako usandapinda munyaya yangu ndiri palive izvozvo reka timbotaura nyaya yako naye vasikana veduwe ndibatsireiwo pane musikana ushu ari kufona ushu nyaya dzacho guys dzatowanda tidzokere kunyaya yake Wewe kana mukataura nini mukaisa zvekuti munodilita 24 hours guys nyaya yacho panenge pasisina indinenge ndisingasaioni ipapa zvakadilitiwa zvine zvakadhiritiwa for 24 hours saka ndozozviona kupi asika hello ko wakadhilita kazvinhu zvacho zvemascreenshots achona nyaya yangu anyora yapachisina zvakainda zvaenda hapana ndifunga ukaisa 24 hours zvekuti disappear hakuna ora saka regai ndigosenda pane chii chamusina ndisende nenhamba yangu hapana zvese apa hapana kana zvese apa sinditi palive unogona kuitaura nyaya yacho tingoidiscuss buzi kutsvaga rubatsiro ka handiri kuadvise nje iyo advice iyoyo alright saka ndozodi ndosifona back nditanga ndakutumira mascreenshots acho setumira mascreenshots tione alright tichifanira kutora vana ava vari kufona alright ngatifanira kutora ava vari kufona ava wadona ngatifanira kutora ava vari kufona vasikana ava nyaya yacho hallo maswera sei ndaswera maswera sei kona ye mwanangu chiiko zvechanetsa chiiko chiri kuitika this is what happened makuseni zvakuma around 6
anga paine mapurisa ari padho anga ari padho achinoka then munhu andogara naye avhura dho ndobva pabvunzwa zita rangu kuti ari kupi aripo here ndobva amuitira neachagari panapa apedza mapurisa aapo handiti chii chaitika vanokotsa kutaura ndobva vangomubvunza zita rake mbovanyora pasi ndobva vaenda saka inini nekuziva munhu wangu because akambosvita futi kuti anga achinda kuvhirisira kesi ndikada mapurisa kwachina kwako ndega ndikanobvunza kuti pane kesi ine zita rangu here vakati hapana kesi but kana uchida kumuvhurira unonzi doketi ungosa kuti vhura because haasi kufanira kunge achikutyisidzira ashandisa zita redisisi mapurisa kana tongati anoti it's fine. I stopped kumutextira mamwe mamessages kumutasese nekumutsvaga ndichika ndicha move on but unongoza mafeelings haangoperi apa ndine nhumbu futi munoza situation yangu inini handiti saka pasita munhu amubvunza kuti kwewo watuma mapurisa kunogara mwana uyu what's going on ndobva atizoni anzi akandisendera message yekuti I miss you zvikanzi iyo message iyoyo chete ndoyakutriga kuti unzi uri kuenda mapurisa aende zvikanzi loya rangu ndoraendisa vanhu yavo uchi andisa mapurisa mbakati vanzi koloya raziva sei kumba kunogara musikana uyu so inini handichatombofile safe because last time akandisi mapurisa ndaunda kuvhurisa case uyangaiswa kumapurisa handiti dasina kutomboenda ndakatogara futi ndiri in fear ndisva ndichingoti maybe ndavhurwa zveshe vachi case kumapurisa how do I know that idzi hadzisi shamwari dzake because ane mafriends ake emapurisa ine mbatadanana zvingati sei ndaizvisiya ndozviziva sei kuti pamwe vachanditora pamwe handisio polisi vachana pamwe kuti ameno anything can happen this is Cape Town so handisisiri safe I feel kuti handisi safe but zvakati zvakashata because inini ndakamove on life yangu ndikuzvoendera kubasa I don't bother him I don't bother even any of his family ndingozvirisa life yangu ndichigara zvandanga ndichingogara ndichifishandira saka iwewe fear yako ndeyekuti uri kutya kuti pamwe iyo ex boyfriend ex yako kana kuti munhu wako here kana kuti ex hatichazivi kuti ari kutumira vanhu kuti pamwe ugone kukuvadzwa yes imi muchiri kutaura mose nababa atove ex smelly because we no longer talk to him katobvunza mandogara naye anondiwitnessera this ha saka handichazivi nai baba ningirikiri baba uyu baba achadi ko imimi muchiri kutumira mapurisa muchiri kudei kumwana uyu musikana uyu munodei kumusikana uyu muri kuda musikana uyu kuti muri kuda kuti inga mune mhuri yenyu wani makati kune mhuri yenyu makaita mistake zvikapera madzokera futi kune mwana uyu kuti kana mutokonya muchitumira vanhu kana kuri kuti mutumira zveshuwa munenge muchida kudii munenge muchida kudii naye baba achadiwa munenge muchida kudii kana mune mukadzi wenyu mukadzi wenyu ari kweko Cape Town akauya kuCape Town right now musikana uyu muonesana futi mukunesana kwenyu muchapinza futi mukadzi uyu panyaya idzi dzechihure idzi mukadzi wopinda pakati asina chaanoziva nekuda kwokuti mimi pamwe amurutadza kurega musikana uyu kana kuti zviri kufamba sei handizivi iye ari kuti zvakapera wandakamubva on mberi nelife yangu kutumira mapurisa ndei ndatozoudza neni lundu hangu zvisi zviri kuitika because vaitomuziva mufesi uyu achiuya panapa munhu saimuziva amza ndinozviri kuitika ndosaka mapurisa anga achinzi auya panapa vakati but ndisizve 2 months ago why you akuramba achikuita zvinhu zvakadai pamba pangu inini but to be honest with you inini handichisiri safe because mapurisa angori kana padho kwanguri kumapast 6 am makuseni iye ndozoti ane mari money talks kwaari iye anongoorder ti munhu chiita zvakati akatumira vamwe nofuta siri mapurisa handichisiri safe ngaandisiye nenhumbu yangu ndingoita life yangu ndisho zvandinge ndichiita it's okay I'm okay with that ngandisiye nenhumbu yangu vede musadaro kamuchazotisiye nenhumbu yangu munogwadzisa mukadzi wachana haana chaanoziva vede hapana paanopinda handisi kurodzisa mukadzi wake sisimiri vapa ndisoka nanda because I wanted to talk to you like who is woman to woman aiwa mukadzi aramba mukadzi atina mukadzi ati aiwa ine handiri kupindira panyaya dzenyu idzi itai zvinhu zvenyu mega sekuita kwamaiita aramba mukadzi saka inini futi I think for now futi it's high time kuti ndiengage futi family yangu because nasamva ndakatomboudza zvinhu zvese zvasachongoitika ndichingosova zvinhu zvangu ndega kuitira mangwana ndikamwe achinzi handisisipo vanoziva kuti chii chakaitika
Yeah, I think for safety yako kana uri kutya kuti munhu anogona kukawadha for safety reasons chingodzaidza hama zvezvigari zvichiziva handidziri kuziva kuti une nhumbu yake kana zvinzi hanzi ndezvepeace order ndinoziva chinonzi peace order handitika ndafanira kunge ndakafonerwa inini nemapurisa kandi vakavondiseva handiti ndosaina but I have never received that iye kana achiri kundidani ngatiri zvakanaka neni handiti titaure if we are going to do co-parenting tutaura zvakanaka noti kuda kuramba achindityisidzira bhosi anoziva kuti zvoni ndinotoningikina it's very bad achindida ngauye akataura nemi zvakanaka uye ningisi anyway kana achindida ngauye ataura nemi zvakanaka ene mwana uyu ka ndingarega hangusekashuva zvakadaro kana iva babachati kwai kana muchindida uyai kuno kumutaure zvakanaka kwai ndoitakomba ndingi zvakanaka panyaya yemwana vedu weka zvakaoma hazvo varumeka kana vasikana inini makanditsura ndikateerera advice yenyu ndikataura hangu kuti aiwa rega ndivasiye baba nemhuri yavo sezvonazvozvechimadzima ndizvoendera kubasa. I've been doing that chekuti anzani akasendera message yekunzi I miss you hazvimupe right yekuti anozoda kunditumira vanhu kuzondiataka ndokuna mukana kamusuwa bhozi ndine mwana wake kamudumbu mangu here there mahormones you should understand that. Saka akakutumira message yekuti I love you I miss you kana kuti chiya iye paabvunza neimwe hama yangu yamubvunza kuti kori kutumire mapurisa ndizve ati hanzoni is because akanditumira message yetanzi kuti I miss you. Iwe ndiwe wakatumira message yekuti I miss you. Zvoda saka ndotati umutumire vanhu here message yekuti I miss you zvikanzi lawyer rangu pati pandikuti inini handiti nokuti handibvunze kumusenda message yekunzi I miss you because I've never signed anything kana inonzi chiya peace order. Saka lawyer rakaita nongomukana kuti hanzi boss wasiva message yakanzi I miss you pakuita zvakadai soizvizvo I don't understand ndomashandiro azvo here. Baba chadine machidzikama naimi zvomoti nyadzisana yanzvo adzinga muri mumwe wedu pano ko muri kuitireiko rega ndimbotora kuedza ari kuti request pamwe macomments anobva auya. Let me try to edit when ndaona request. Macomments asi kuuya. Buda iri kuti connection failed buda futi udzoke. Guys pane mbana anogona kumbosenda request here mukwire tione kuti macomments auya. Ndatira kuswipe macomments asi kuuya. Inenge fault yeku-Facebook ikoko. Inenge fault yekwaZuckerberg ku something is wrong. Vedwe munozana unobva wapera power so unobva waperegwa mufunge. Saka baba achadizve vacho avachadiwo nezvako kana vatoenda kunoripota kumapurisa kuti wandisendera message yakanzi I love you. Saka kunoti vachadi nezvako futi handisisinewo ndanotisa move onini ndanotopora chemukana mandogara nangu dzoti ndanotopora ndanozvisimbira ndizvidyira achita basa kwangu. He should stop kunditumira vanhu mapurisa ake vaya kuti mapurisa weze lawyer rake rinongwe kana padzoka pangu for what ndaparei ndinoa ndauraya ndaita sendatukana ndathreatena anyona threatena where is the proof hapana proof he can't just kupoka kundishungurudza kana kuti maybe ndega anobvunza kundishungurudza ndiyeni marights ndiye munhu inini I deserve kuti yese because he is a man. He can do whatever he wants to do because animal. That's unfair. Babatadi takumbira hedisu pano padiaries muri mumwe wedu babatadi please chirega kutumira mapurisa uyu wakaita move on nelife yake babatadi chiregai mukaona message inongonzi I love you just delete and block mazviwa chidelete ayanzva adzimobloka mosira pamangwana sezvo kuchinzi kwai pane mwana arikunzi ari kuuya chisira ipamangwana pari kunzi pane mwana ari kuuya saka chisira ipamangwana imimi just block anditika kana kaisa message kana vari kunzi ari kuno captain mashana I'm so sure kuti ndo ari kumupusha kuti aite all this because havana chavanotomboziva maitadi havana chavanoziva because makuseni pawati kwai ndoda kuindai ndiudzirewo maitadi ndoda kutaura navo vatoshamisika. I don't think kuti she's involved in anyway vatoshamisika. I don't think so because ndozvahangu kuti iye pachezvakakamira kuti hanzi anoti hanzi ala kunditisa zvinhu he can't.
apa maitadwa kungova blema zvako havasava because vatovhunduka makuseni vatovhunduka chaiko chaiko vakatoti naisi simeli moti handishurigwi. I don't think so kuti vari involved. I don't think so. Avasi igembo rako neex wako iro riri rongori gembo rako neex wako. Saka vakauya vakataura nezvakanaka kuti ndichiri kukuda iwe uchaita sei? Naili vakauya vakataura nezvakanaka kuti ndichiri kukuda uchaita sei? There's no love. Ndingatosvasina kana poison muchikafu chisime ndochokwadi apart sina love between inini naiye kana kutongotauraka yes ndiri kutaura naye kuti ndine nhumbu yake handiti ende mwana wangu be here to stay handitika zvokuti hanzi inini naye tinge tichadhumanisa futi izvoiti no vakakukumbira unovapa iwe unovada pabatani ndo munhu waunotoda manje unotovada iwe vakatokukumbira cheko cheko unotora wavapa iwe surely ngati pamwe pacho ngativei riu handivapi okay sisimeli handii riu iye ndendomufunga because ndine nhumbu handiti but kuti zvanzi ndinomuda zvekuti dai ndaigona kuti if I could release ndagona kuchinja nguva kudzokera mumashure. I don't think kuti ndaimbofanira kuita zvinhu izvozvo. If I could turn back the hands of the time. Saka chiregera maichadi I'm sure vakateerera vagotsiura murume wavo handiti chiregera maichadi vagotsiura murume wavo kuti murume wachona asiyane newe zvachise muchingoparadzana in peace mungosangana panhumbu yenyu kana yazvaro. I don't think kuti vanozoda kuita chip in azvinonaka hazvinake. Aiwa musikanzi wangu wandinoitayo ndakakuti zvakanaka ndakariro zvakanaka but musikanzi wangu wana kuzva nezvemusoro wangu but kana ukadzati ndozvakakuitika kwandiri they won't be happy. Alright, no problem. Chirega maitadi vagotana nemurume wavo vachahondiudza ndozokuudza nditya chirega kuramba uchigwa chimira iwewe maitadi vachataura nemurume wavo kuti vamusiyane then ndozokuudza kuti murume wacho anenge ati kudini. Nangu handisikuudza nawe. Alright, it's okay. Ndozokuudza nditi. Alright. Sorry, ndamudza satapedza kutaura. Zvakaoma vasikana. Ameno. Right. Regai titaure nyaya yedu yatafambira panapa nhasi guys. Pane nyaya iri kunetsa guys. ma-COS makosi nashe muno mu-UK ari kunzi aparadza dzimba dzevanhu handitika. Mirai ndiplay audio video. Kuri kutonetsa vakadzi vevanhu vakusvika pakubuda vachitaura vega kuti dzimba dzedu dzaparadzwa nemanyaya ema-COS. Saka toda kuti timboonesana kuti chiko chiri kumboitika zvambonyanya kuita sei, chiko chiri kumbonyanyoitika. Handiti maona all they know is foul mouth and foul language. They don't know how to do evaluation. Pane inonzi evaluation yekuti you can generalize kuti uchisefa. I want to give you an example. Chembere inonzi Penelope, and what I'm proud of being a COS. What are you teaching? Chisha uri kudzidzisa. Unodzidzei kubva kuna Penelope? Somebody who's even failed their own life. Chandiri kutaura ndechekuti varume ma-COS vari nani havana problem, but vakadzi vavo, majority yevakadzi vavo, statistically speaking, majority yevakadzi ma-COS, most of them they're homebreakers. Mabishushu, magindagoria, homebreakers, and vane challenging behavior, and are full of I know, but I can do this and I can do that. Anyway, you don't know what is happening. Hey, takaita topic nenyaya yema-COS kai. Muchaona kuti vanhu ava vana kufambira chinhu chimwe chete. I used to be so hurt. Ndovanoita kuti mutadze kubatsira vamwe vanhu. I used to be so hurt ndichirwadziwa kuti vanhu ava vakadyirwa mari vakazodai vari kushaya ma-hours. But avabatsirike. Majority of them they are just
shameless. You cannot help them. They know everything. Vachiti nasi ndisi toda kunovagadzirisa, toda kunovashiratidza. But vazhinji vacho vari kubondera. Open your eyes and see. Open your ears and hear. Vanhu vakada kuuya panapa vachitaura kuti whoever has been in contact with a very bad, evil woman, COS, female COS, anokuudza kuti I regret. They live your life scattered. Anokuscatter, and they go. Then they start crying wolf. They start crying, whoa, wolves in sheepskin. Masoshe mugange, magindagoria, mabishushu, manyama, mahuri asina oda. Mukona kuti violence, but ndikukuudza ichokwadi. Somebody has to say it, and I will say it. And I'm not saying most of them. I am saying majority of them. And havadi varume vavo, havatombovadi, vanoda vevamwe. Majority of them vanopedzera vakuchema, and nobody wants to help them. Panapa, I want to challenge vakaunza ma-COS vane hama kana ma-relatives. Very few are happy. Most, they are regretting. Vanoti, yes, kalaba yerudzi. Vana verudzi. Fallen angels, demonic Jezebels, vakadzi. Most of them, not all of them. What? Right. Ndimai avari kugunun'una vanenge amene zvavakaitwa nema-COS. Ivhidhiyo yekutanga kai vakabva vazoita yepiri. COS chakuverenga newspaper. Calm down. You are full of, I know, too much speed. Speed munayo. Too much speed. Hamukazive zvose. Itai muchidzikama. Muri kuzvinyanya, hamusikuona kuti muri kuzvinyanya. Ndati ndizvitaure. And I know kuti vazhinji venyu muchava muchiri pasha panapa. Vamwe venyu, most of you behave like Jezebels. You behave like devil's advocates. Mameseji akuuya manje, arikupinda mameseji. Mirai chipedze mavhidhiyo. Vari kunyora mameseji. Mirai. Rine 30 plus, kana 40 plus. If you don't calm yourself down, England inoindimaenzanisi. England ine mental health. England yakatakura kurema. Hamudi kuudzwa futi. Muri kutsvage mudzimba dzevanhu. Muri kude. Alright, kana matamba zvenyu mujolenda yamatamba iyoyo. Ko munenge muchiitire zvamunenge muchiita zvokubva mana kuda kupoka kuti muzikanwe kuti ndimi nese. Mapedza here kutsvaga mapepa. Maswitch mapedza. Mozoya futi pamafacebook makuti ndikutsvaga switch, ndikutsvaga chakati, njani. Ma-COS munonyangadza. Muri nhumwe dzaSatan, most of you. Makasiyirei varume venyu? Makadi kuuya nevarume venyu? Vazhinji vacho makakanzurira varume venyu mapepa. Kukanzurira varume venyu mapepa kuti muende mudzimba dzevanhu. Munobvongodza. Kuita kubvongodza munotokuseko vakaguta. Inga musina nyaya dzinini. Ityayi Mwari makaona nguva. Makaona nguva ityayi Mwari inini. Mumwe wenyu, mark my words, mumwe tichamuona akakandwa demo kana banga chairo. Tamba neEngland inini. England yakaoma.
vanhu vane mabills, shared expenses, vanhu vane ma-investments home and here. Musade kuda kuitipa muyedzo muno munyika munomu yekuzoita magofundme. Fambirai chinhu chimwe chete. Hamutsurike, hamuudzike. Motofamba muchitoti ye maancestors, ye the ancestor, yes. Imimika mukaona nguva ichike Mwari imimi. Upgrade your own men. Don't go for other people's men. Don't go for other people's husbands. Fear God. Uri nhumwe dzaSatani nai. Makaita sei kwenyu? Hamuna matyira. Shuwa iwe unofunga kuti iwe unoriona kubhijaya rine 30 kana 40 muno muengland muno. Kuchakutadzisa kunza wako murume ndiyani. Vanhu muno vane vanhu vavo. Isu kana tiri kuvatadza isu. Imi ndimi muchavagona. Imi kai. Imi. Apo mugoti mune mukanwa makaora. Munotukirira. Hamuna kukwana. Mutorana Satani zvenyini. Calm yourself down. Mukaona nguva ka take a chill pill. Relax. Fambirai mapepa. Unzai vana venyu. Gadzirai zvinhu zvenyu. Isi patakauya patangati masaiensikas isusu tichizoona maBritish vana muno munyika muno muka. Hatina kuya speed yatikaita. Taifambira chinhu chimwe chete. Speed yamunayo iyi. Munobondera chete. Gore rinorika tichakuverengai vamwe venyu. Tichakuverengai. Indava imini. Handidi kutaura zvakawanda. Ndimi nhubu imini. Hamubatsirike imini, hamubatsirike. Asi basa rakuchema, takadzigirobari, takadzodai. Achada kukubatsirai nehunhu hwenyiwe, we're full of I know ndiani. You don't take advice from anyone. Uri kuparadza dzimba dzevanhu, varume venyu vari kupe upgrade your own men. Leave people's husbands and marriages alone. Kana muchita mucholo yenyu ngaiperere ikoko. Munozinga makuitire zvimwe zvese zvamunenge muchiita izvozvo kutoda kutoti ndini ndiripo, ndini ndiri pan'anga, ndini ndiri chii. Imi dai. Takazviona izvo. Calm yourself down. Take a chill pill. Mukaona nguva kwanai. And don't come here muchindibhasha. Ndakuudzai, I have to tell you. Because vazhinji vakanyarara. Vanokutyaini kuti mukanwa menyu makafumuka makaora. Right. Hii video yechitu iyi ndio macomments apa guys akutrasa andisikuona macomments right. Saka maCOS makaitei mai ara. Makaita chii mukadzi uyu kuti abuda achidai chii chiri kuitika guys. Regai ndidzokere pama messages. Right. Okay. All right. It's like munhu akadheta mukadzi. Hey, there is. It's like munhu akadheta mukadzi ari kutaura apa. Murume uyu ndiye auya ku inbox kwangu right now. Asenda message. Yanishavereka kuda vide macomments enyu ndo maone tikoza. Koza ndinongona yeye nditengerewo zvemefoni. Iko ndinongadi kuti ndione macomments ndichiverenga. Saka this guy I think is the one who dated the lady ari kutaura apa. Anyora message yekuti inini I was manipulated and spent thousands of pounds. Then I was made to look like I was the one on the wrong. Nyaya ika shika ku family yangu. I was wrong by dating this woman. As she ruined my life. Kana tinde imwe. Kana tinde iyi alright mira itione kuti kuindepi. Kana mira itione. She even knew kuti I was married. Okay. Saka ava ndofunga kadana ndi COS.
Okay, saka anzvadzi ava vakadana neMCOS vasenda message iyi aikona uyu mukadzi uyu vakadana neMCOS womumwe saka ndo vari kutaura. She even knew I was married, but she wanted the relationship irregardless. Your sister was even going out with someone's husband food. Right, inyaya yemaCOS ishi yadava nayo iyi. So we've got a guy here arikuti akamanipulate to spend thousands of pounds and it was made to look like ndiye ari wrong mufamily and mavo aritoadmita kuti I was wrong by dating this woman asi pakupedzisira akazondirwinira life yangu. And anzi mukadzi uyu aitoziva, she knew that I was married, but she didn't care. She wanted the marriage irregardless. And Sisiwe Msikana Uwadenana was also going out with another married man as well. Okay, so this is a confirmation. Nyaya tukutaura pano. And di ava vakasangana nezvinhu izviwo vasangana neMCOS vakadliwa thousands of pounds vachidaro, right? Then after this video yabuda ndakatumira somebody else anditika, then zvechokwadi pane zvakaitika. There is a lady, I'm not gonna mention her name because I know atikwanisi kuti mention Stevan, but I know the lady personally. I think she's from somewhere there kwadobva anditika pane mavideos akasendwa kwandiri kusura suro aine musikana muCOS vedu weka ndakawa kumerera musikana muCOS uyu handichakwanisi ndikutaridzei mavidhio aya guys. Akaita kuisa mumuromo rose iri ziblambi, akaita kuisa ziblambi rese riri mumuromo remurume uyu mai mwana achiita kurisveta remurume. Then pakatumirwa nudhu yake akashama akafuratira apane petite bodika akatarisa uko akabudisa shure yose iyi mai mwana Africa yose iri pashe yakati nga kudai. Saka ndofunga mapicture aya aitumirwa murume akaita kuita kuisa muromo. Handisi toitora sei mapicture riri mumuromo kudaro fesi yakati nga ndonga zviri mufoni wemurume ndoma zvakwandiko handizivi anomaona. So ndo zvakaitika izvozvo and then but pane pandakazongoshora zvangu, as much as it hates vasikana vakadzi vagara munodhara kana muchinge manyengerwa vasikana ava vana ava maCOS, sometimes it's not worth it kushandisa vanhu. Don't use kids for your battles, because pane video yakazobuda anditika iri kucirculata akabva ashandisa mwana. It's hating because mwana mudiki hapana chaanoziva. Chiponda nai muri 2 mupedzerane. Mai vaitorwa nemurume mwana vachirekodha amai. No, let's not use kids guys. Tine hondo nevarume, it's true, but let's not use kids handitika because this will damage vana kusvikira nekusingaperi. You my sister, if you are listening, you were recording mwana achitaura. Yes, of course mwana aitsura baba vake handitika, but recording and leaking mwana achitaura, that was wrong. Mwana hapana paanokwana. Remember kuti mangwana munogadzirisana handitika, munogadzirisana and mwana obuda mavideos aya akatenderera social media yese, and so we might as well play them so that munzwe mwana uyu. I think Manon should be 7 or 8. This is heartbreaking. What do you think you were doing? The child is always ringing you. You don't answer the phone. Just shut it. It's disgusting. It's going to work, and I don't know who's taking this woman now. He's always sleeping around with women. That's what he does. And now you need to stop. It's disgusting. Dad, you need to stop. You're upsetting a child. She rang you 20 times. You don't answer. Dad, you need to stop. Dad, you need to work hard instead of doing something very weird. You need to think what you were doing. You definitely need to think what you're doing. Stop. You need to stop. Just stop. Just please. I don't want to do this anymore. You're just being rude to my mom. And I'm sending this to all your group friends so that you know how upset you are to the kids. I am doing that, including that girl of yours. I'm doing that. No, you will wait. It's very disgusting. That's disgusting. I'm disgusting. I know why.
zvinhu zvakadai so. You are disgusting. Look at this poor child. I am sending this to everybody. Even your bosses, I've got your number on the phone. I'm sending this. But you look what you're doing to this child. You went. What I know she's changed to look after herself. You go and tell this. I'm sending this video. I'm sending it. It's gonna go viral. No one I'm going to put this one more for that. That's you. This is your child. This is Tafima child. Doing this to a child. What are you doing? Dad, you being so disgusting to me. You being so disgusting. Look, you married this wife. You married this wife. And then now you somehow you want to get another child. And I had a nice day at school. And then now at night time you're just doing this. Like, what? Can you open this door? Nicole, I'm going to work. I'm sending this to people. Come on, guys. Yes, I know kuti varume tikusangana ma problems anenge aripo and things like that. And tika I think okay, somebody send a message. Panavanze, I think it's wrong. Nyaya dzacho. Okay, pane hama yemukadzi nyaya dzacho. All right. Pane send a message akati, I think it's wrong. People should stop calling other people COS. That's wrong. And because the varume vanongoita kusikanzwa generally, pane send a message. And then pane send a message zvakare achiti mukadzi ari pa video angachitaura ihama yangu. Anonzi ndobva ataura zita anditika hondo yaari kurwa haisi hondo yemurume wake. So I don't know kuti hondo yacho yaari kurwa ndeyechii anditika, but inini personally I think it's just wrong kuti pakadai so mukunzwa voice remwana anditi mwana achitaura nenyaya yekuti ari kushandiswa kumasure kuti ari kushandiswa kumasure mwana ari kushandiswa kunzi ataure kumasure kuti mwana zviri kuitika izvo. I don't think it's really right, guys. I don't think so. I don't think kuti zviri right kuti mwana abude achitaura. Mwana uyu mukatasa video anenge ari pa 8 years or 9 years. 8 to 9 mwana mudiki achitaura zvinhu zvakadaro. I don't think kuti achigwa hondo mwana wese anogwira mai vake, but kuti zotungamidza mwana kumberi kuti ataure nezve zviri kuitika pakati pebaba nemwana. I don't think kuti it's right. Anditika right. Back to our story. Anditi zvinokwanzi nakola tisati COS. Saka handichazivi kuti tichita cho iyi todedza chiti kudini panguva ino. Maybe zvanhasi regai tingoshandisa zita racho rekuti COS iroro kuti sezvo tiri kutongoita show. Anditika right. What's your take on this one, guys? Makosi nashe ndizvo here zviri kuitika izvi kuti imimi muri kusiya varume venyu? Antika, you no longer in love with your husbands. Vamakauya navo maakuda varume vevamwe vamuri kusangana navo muno. Is it true? Because if that's the case, chokwadi ngatisiura nei, it's wrong. Antika, wakauya nemunhu wako, idana nemunhu wako. Antika, zvataugoona uya mukadzi ataura kuti upgrade your man, I do agree with that. Kana taona kuti murume wako haachine dressing yaya yekuAfrica, maybe kune dressing dziriko kuno kuUK, upgrade your man, upgrade murume wako iwewe. What is going on? Okay, I have nyaya dzakawanda dzevarume vemaCOS vevakadzi vemakosinache andika vari kuchema because of the treatment yavari kupiwa nevakadzi vavo. Andinadzo nyaya idzodzo, kungoti varume vakasiyana nevakadzi havakwanisi kubuda apa vachitaura, but vakawanda vacho varume vamwewo vanouya kwandiri vari kushungurudzika nekushungurudzwa nevakadzi. Yes, maziva kutanga takambotanga chiti ipay back time yezvinhu zvabavaita kuAfrica, but I don't think kuti up to now ichiri pay back time. No, zvimwe zvacho chinenge chatongovewo chihure chatongopinda muvanhu. Animona chatongove chihure chatongopinda muvanhuwo nekutopanduka kwamatongove kwakutongoitawo. Animona, of which it is wrong. It's very wrong. Ngatitsiura nei. Handika, I am one of the COSs. And ndotozvitaura ndakagara pana pandakatomira even apo because hamuzoti hanzi vari kuita godo nesima 20 years. Handika, right, ndiniwo ndikutaura ndisi 20 years pachenu.
andika handisiwo mu20 years pachedu isusu. That's not it, because vakawanda vachona vatochema, vakawanda vamwe vatochemawo handisimaona. So what is really going on? Hanzi hazvina measure, chihure. It's not about dressing kani varume dongo in makadzi's voice. Okay, handizivi kuti tinyatsozosona kuti what is really going on, guys. Hanzi yapay back and forward. Hanzi I think iri kwese murume asingadi ambobva akatorwa akaenda. No, murume haatorwe zvake, because murume wacho ndiye anonyengawo. Asiyoka handisika wapinda muno mune wako murume, wauya newako murume, handiti koogozoda kunotorawo wamwe sei wako unaye wani kumba. Unaye wani plus futi unogona kungotora kuAfrica. Unogona kungotora munhu wekuAfrica ukamupinza muno. Handiti vazhinji chavakapinda before March 11. Unotora munhu wekuAfrica kwaunotoda kana boyfriend unotoita mapepa yako ikatouya ugara nemunhu wako. Than kuti tinosvavira vevamwe ava, nokuti varume ava vacho vemunowo vamwe ava handika mahure. Mune varume mahure agara atorimo munomu, mahure kutoti mukadzi wake chaiye handika atomutadza murume wake, atoneta naye. Saka pakapindawo makosi nasha shungu dziri kuperera ikoko, because mukosi nachanenge achiudzwa chinzi handizoziva kuti anenge achiudzwa chinzi ndozokuitira chii kana kuti hameno zvo zvinenge zvichizoitika ukoko pakuudzana apa panenge pachiitika izvi. But chokwadi chiripo ndechekuti as they need money, because mari haisi kukwana, too much freedom here. Most of the CEOs they need money, mari haisi kukwana. Saka anayo mari Diani nailushia, anaye mari. Thank you admin vaisa number, because thank you nemasters mwanangu, nditoona newe phone, nditongoona nefoni imwe iyi haina maningikiri, haina macomments. Saka anawo ndeipi, anawo mari ndeipi, vemuno vacho vane mari. Do they have money? Muri 2-1 hati munenge muri 2 baba voenda uku mai voenda ukuka mosanganisa mari yenyu kazvotobhalansa zvoita. Handiti ko anozokupa inini muno mumabills anoshayiwa, guys. People they share my bills whether 20 years or not. Handitika vanhu vanotobatsirana. Saka anozokupa ipi, iye murume achakupa ipi mari nokuti anoda kubhadhirawo mabills ekumba kwake. Kwanzira patisha ngatingotoreranai, guys. Kwanzi varume vacho kana tikavatora kuAfrica vanotitiza. I think nyaya iyi, guys, it's both ways. Ameno, because kune varume vakauyawo futi muno mune vakadzi vavo vakateramira vakadzika maruda vakadzi, but varume vai vakaudzwa vari madependent kana maCOS akauya kadanana nema20 years futi. Saka mukadzi yavo muCOS ari kuchemawo. Hanzi uyu manje basi rakapera nenyaya yevarume vari married avakosi kanzere. Ndeupi wacho chera? Fonai, guys. Fonai tinzoenda kutongoshandisa mwe phone ngona comments. Fonai tinzo wofungwa dzenyu kuti munozoonawo sei. Because kuvarume futi zviriko vakatogwa futi nevakadzi vakauya vasvika munomu vakataka kunyengwa nema20 years. Kune ma20 years andoriwo nezemo rebwa pawawa atoripo ekuti haanawo basa nazvo. Ari kutotorawo zvavafana izvizvi. Hanimaona zvakapindawo izvizvi. Nevamwe vati kureiwe vava ototorawo anga asinawo muno kana kuti akanga anaye hameno zvikazodini ari kungotorawo. Saka nyaya iyi iri kuda toda kubhalansa equation panapa, guys. What's your take on this one? Chero kuno kwasi kufamba Judith, chero kwandiri hasi kufamba. I think kungopanduka kwevanhu kuSouth Africa zvange zvichiitika makorese muchaneta tikutaura zvemuno muUK ino zvatiri kutaura zvokuSA tagatongozoti aiwa ko mujolo unongoitika varume kuSouth Africa vazhinji ndo vanoteedza kundojola, because anoti akaona dako remuSouth African anobva atopenga, akangozunzigwa mapiano kudai, so akanzi redzaka rechizunzigwa otopenga kuZimbabwe. Remember tanenge wabva kuZimbabwe kuvarume vedu kumusha vasingazivi matako aya vanenge vasingamazivi vachibuda kumusha uku, wopinda muSA uku yellow born by birth, dakolina rakaenda uku, kaWest kakadai obva apenga. Mainiya ini nechozvotengerangu handimazviona, ine mazvigaro zvangu zviri flat base, handimaona ndingoriwo munhu ari black, handimaona apa vaona zidako riya votopenga varume, handimazviona. Saka
ese kutokuza zvakadzvagara zviriko pati zvoita kunge muno muuk zvakuita kunge nyuwari kana zvaka zviriko ndofunga zvaka zviri zvishoma handimaona because yaingoriwe kuti maybe wanyenga zvasina kuwanda but nenyaya pakazovhurwa mukana kauyu wemasponsorship akapinda hope kana wakavhurwa uyu handimaona vanhu vakati Nigeria, Ghana, India, Zimbabwe, South Africa, Botswana vakati okay hanzi UK yagara ine mbiri ma-COS both men and women made the biggest circle. Yes ndikuitika kwesi Tanzania because ndinawo varume vamwe vanoitaura nenikuseri inini vashungurudzwa mukadzi anoti apedza shift na5 anopinda mbana 2 kwakuedza achidropiwa nemota iye akavata mba nevana saka varume vagara vatochemawo munomu kotawo vakadzi vari kuchemawo nevarumewo murume akaya kuno kwakanyenga mbuya vatomudza kuti ndakanyenga mbuya zera rangu iyi yagarisa munomu inditori nemari dzayo yotomudza kutotaura kuti shamwari wedzika mashando tokuchengetai mose kune murume mbomira ndichambodhila naye murume uyu ndichamuudza kana ndapedza chimbomira izvozvo kamurume ototengerwa kamotikari mai mwana anenge asina kana mari yekutenga chimotikari ototengerwa chimotikari chekuti aendese kubasa murume achifurahigwa kokokone apa vakadzi ma-COS nenge makauya mchiti kuvarume venyu hatimikiri varume kuno kuuk ita kuita ma-responsibilities 50-50 ende kubika tochongosheya tese kubikana because ndisanenge akaneta magara muno ma-20 years aya anomira achibikira murume wako Ben 10 anenge achitomubikira murume wako Ben 10 pakuti wadya here uya ndiri kubika anenge akamira pasitofu achitobika iwo kumba uchaura kuti hatisi kubika ndakaneta ngatiudzanei chokwadi guys ngatiudzanei chokwadi kuna uchikakoka mbuya vakuru asi vatobika atodya zviri fresh from the stove iwo kumba zvakabikwa zvikaiswa zviputu zvikaiswa mudeep freezer zvikwa iyi chikafu dzidzisa shamwari ungoona yekutamba because takaneta guys fonaiwo tinzwe pfungwa dzenyu namba dziri papo fonai tinzwe namba dzakapinwapo fonai tinzwe kuti pfungwa dzenyu munodzionawo sei nokuti zvimwe zvachinaka handizivi ukaona vakadzi vakubuda vachirekodha mavhidhiyo kudai hatika pane zita 1 rabuda apa raPenelope Penelope futi naiwe Penelope kuri kuzvambisa sei zita rako rataugwa apa kwanzi ukaona munhu anodzidziswa naPenelope akadofeirawo zvake life yake anenge achidzidziswa china Penelope wakaita sei maya wakatora murume wawe wakaita sei wakaitawo sei nai Penelope maya zita rausi rangobuda nderaPenelope kuti ukaona kwanzi ndoziva blazi akakwirirwa mukadzi aripo mutoilet papati zviri kuitika izvozvo zviri kuitika especially kumabasa uku kune vakadzi vechidiki vanenge vachida tonyengwa nevarume mamaneja aya mabhosi vachitoitwa kumabasa ikoko kuitira kuti kuda vanenge vachitozokupai promotion here hamunoti promotion ipi kana vanenge vachinzi kudii handizivi vakadzi vakaona navabviswa kumabasa uku nevarume vanotovatiwa mumatoileti mumaofisi zvamakaona kwaBaudhaza zviyauzani Baudhaza hameno zvinotoitika zviya guys kuti mumaofisi vanhu vanenge vachipinzwa mumaofisi vachitambwa iyoiya vakadzi havagoni kuti no vanenge vachibvuma they can't say no ayo promotion ipi promotion yaunenge uchapiwa naibhiya kumabasa kupromotion unongopiwa nekushanda kwako kana uchigona basa rako handi yachiro wakapinda zuro uno ukangosvika ukangogona basa rako vanongokuona kuti ari kugona kutodarika kugara ari pano unongopiwa promotion zvinoda kutenga wararwa here kuti upiwe promotion asikani ko kana ukararwa pakashekwa promotion yacho saka wararirwei kwaiko varume vacho vamunenge muchenda navo kumabasa uko hamugoni kuvarespecta here can you not respect the men pamabasa apa vatinoshanda navo see the men vepabasa vepakuru vari pakuru mabhosi ako they are your bosses treat them as your bosses nai zvinonetsa here aiwa kungoonesana guys zvinonetsa here pane mamaneja varume pabasa pangu pane mamaneja varume pane masupervisor varume handi treat them as the supervisors kuoda kusekerana nditamba chiramu pabasa zvozodii
just kungovatrita kuti ndipabasa panapa ihanzvadzi yangu pagara umwe muti hanzvadzi hamba kujairira chikuti naiwe ndimbova taonewe hamba kujairira chidaro pagara umwe mutodza kuti iwe uri hanzvadzi yangu iwewe handika uri hanzvadzi yangu pabasa ipapo chero une position yakadini anokujairira here gaisa chikumbiro tindokumbiro ndimbokuvata mutoireti chiosistirei but ukanosekenyeka uchinozunza magaro mudhuze anokumbira inemere anokumbira opromotswa zvinhu zvinenge zvichipo hanzi uchanzwa zvakunzi makosi musati mauya muno manga musina mapotos ndirangu isero manga musina mapotos yangu kuita COS imhosva shuwa aiwa haisi mhosva Rozi but pane pamwe kuti tikungotaurawo zvimwe pane zvimwe zvichemo zvinohwisika zviri kuuyawo nama20 years anditi zvokuti tinogona kuzvirwisisawo anditiona asi muri kurangarira kuti pakaitika inonzi chii paya pakaitika indaunoita unojestremo pane pakaitika Zimfest paya murume mukadzi wokuya pana pachiti murume akaenda kuZimfest one Saturday yanga yatove Thursday achizosara adzoka kumba achingoti murume ari kuZimfest nhasi vhiki rose ariko ikoko kuZimfest hanzi truth simene chokwadi mumwe murume wekuZimbabwe akaita stroke aunzirwa zvikomba aripo mukadzi wacho akambounza manager wekubasa kuK murume akagara mudining vakatokwirana upstairs guys zviriko here zvanzi anowati zviriko here murume akatogara pasi apa motokwira upstairs aiwa zviriko here hanzi Zimfest yesterday I was there once Naomi I went there once paya last year when I visited I saw it this year that's why I said I'm not going there that's why I said no you know what I'm not gonna be there I marketed the show but I was not gonna go there I was there last year I saw a lot I surveyed I saw a lot of things this is not for me and I think people are facing a lot nokushaya ma-hours at the shift so they end up vakuvhura makumbo which is road they need to avoid but handizivi hangu Lizi kushaya ma-hours kwacho watuti mashaya ma-hours mazivano zvaanani mazivano zvave nani tara chokwadi chaiko mazivano zvaanani plus I think zvekushayawa ma-hours ezvaka zvinongodhipenda wembine kukambani kwaunenge waenda uchinoshanda ukangonoshanda kumakambani akangorongeka ma-hours angoripo auko ma-hours wakasaindira unotongomawana andimaona akumasawangawadza pakunda totongomawana zvokudhipenda nekuti because nyaya zvandakaona panyaya dzemakambani aya dzemaCOSka pakavhurwa makambani ek munomu handika pacho pakavhurwa makambani ekuti pakazobuda maCOS pepa achitengeswa achita sei pepa ndofunga munhu wese akarejista akangovhura kambani yake aigona ngonosvikoti ndavhura kambani handika obva atopiwa maCOS handimaona vobva vatora mari yavoshandisa but pasina proper planning vasina experience yekurana kambani and sorry yenyu handisi kuwanza guys but it is the truth ndokuona kwandakaita inini vanhu vakanovhura makambani akawanda handimaona vakatora mari vakadya mari and they forgot kuti pavatora mari these people they need to come here mufanira setup yemabasa enyu kuti muvhure handimaona makamba kuti vanhu vatenga vaya pavanopinda muno muvaone ma-hours aripo so it did happen like that vanhu vamwe vakangotora mari vakanyarara kune makambani anotoranwa professionally guys zvokutodaro zvotosonatoti uchitoongorora kambani ikutorana kai ikutorana chako zvakatonaka kambani itorana mutodarika mumwe tine mentality yekubhiliva kuti varungu ndovanogona kurana makambani but I've seen makambani dzemaZimbabwe evanhu vatema ari kutonyazoranwa professionally of course kambani aizoshayikiwo zvimengampinyiwo apo neapo but ndinotoona kuti iri kuranwa professionally kambani ishi ende iri kutoenda kuri I think ndo mistake yakaitika but for now iko zvino ma-hours ariko ndepaya pazvakatanga sezvagadziswa papa painzwana kushava ma-hours vanhu vakugara kupanhu vari kudini vanhu vakakurongeka chacho iko zvino ma-hours ariko mufungi ma-hours ariko
hanzi vaipiwa ma-COS vasina kana gore in the industry ndosaka aiteka. I've seen that ana ini ndotarisa kai ndoona ndichitoyatsozvitsvaga zvinhu zvinichiona ndozvandakaona vanhu vakambopiwa ma-COS asina kana experience, mari iri enough yekuti atenge kuestablisha business rake rinyatsomira anga asina, maclients anga asina, akangopiwa COS. Vanhu vauya vazara vapiwa kana 30 ma-COS, watengesa watora mari ye30 ma-COS, vanhu vaya vapinda muno manje hauna maclients pekuvaisa hapachina dhololo zvatanga ndozvaitika. But now after this shenanigan yakazoitika stuff like that, vanhu iko zvinezvi vamwe vakasara vakamira, vakambana vakamira vari kurana makambani, they are running their companies well. Hanzi ari kuti kumakambani zvevoko hanzi tiri kuvaziva ma-COS ari kutsvaga pekudzamba nevarume muno. Hatizozvi moziva tichimbofona zvetindaimbotiudzawo, timbofonaiwo guys, timbowa kunana kufona chitongoti foni iyo ndoyandoshandisa futi kuningirira kuverenga, saka kumachero nakazama kufona saka handisi kuona. Mira nimbodzokera kutori dzokera kumakosi. Okay, vari kufona, ndasingadozvinzwa, ndasingadozvioni because ndiri kushandisa kuona makomenti. Hello. Hi. Yeah. Tiri kufona nenyaya ndichirutauro. Yep. Ndingataura. Yes, taurai. Okay, maswera sei statement. Ndaswera sei. Inini ndine friend yangu atorerwa murume ne-COS. I'm sorry to say the word. Okay, no, today let's use that because ndokuti tigone kunyatsonzwisa totaura nezvei. Sorry to say it, not all of them, but zvaitika apa musikana uyu ane murume mumusha ndiye akauya first panapa uyu we-COS. Because nenyaya iyo handisi kubvira munozviziva. Sorry to say it, musikana uyu murume wemunhu uyu andoziva anondwa vakaenda kupabhu kwavari kwasangana. Musikana uyu ane murume nevana 2 kuZimbabwe, akauya ane gore asati adzosa murume, but vari vese murume ari kugara nevana. Izvezvi musikana uyu anorenta murume uyu avanoita zvemonde achitora ma-naked pictures vachitumirana. Ndomuisa zita here? Ndomuisa zita remusikana here ne-COS yakamunza kuno kana kuti ndoregera? I don't know, Kola. Mira ndipenda makomenti mbomira. Mira ndipenda kumakomenti. Mira ndipenda kumakomenti ndione. You kwanzi guys imi. Ndokusendera ku-private, ndokusendera ne-COS yakamunza panapa. Chingutaura ngoti yes sai chingutaura yenyu muzvitaurire muzvimiririre, taurai moga. Musikana uyu murume uyu munoziva sezvamataura, varume vanohura vari mu-UK munoiva vakauya kudhara vane vakadzi vanohura. But vachihura zvakadaro, uri musikana une murume wako umusha, murume wake wakaroorwa ane vana 2, mwana ane 9 years, mumwe ane 4 years. Asati avadzosa muno. Musikana uyu anozviziva kuti murume uyu ane mukadzi. Munozviziva zvakaitika. Mukadzi uyu pasaba apa paAugust paakaenda nesista yake vakaenda kuDubai for 5 days. Musikana uyu akaenda kumba kwemukadzi uya. Muri kuzviona? Murume mukuru uyu zvokutoti anoti musikana uya mudiki nema 15-20 years murume uyu. Uri kunzizwa? Anopiwa mari nemurume uyu. Saka mukadzi paakaenda, musikana uyu akaenda kumba kwemukadzi uyu wandoziva, ndokwairara nemurume uyu. Uyu musikana uyu, musikana iwe
utaure nzvera kukutaura aiwa taurai because akukutukisa vanhu vese ndo vamwe vanhu vari kutukisa macos nokuti havasi vanhu vari kuita chiure vese munomu vamwe vari kuto vamwe vakazvira nevarume vavo and are very happy nevarume vavo but kune a few vekuti vakusema varume vavo kuitira zvinhu zvakadai kuvarume vavo vakutukisa munhu aiwa taurai kola taurai zvenyu ngaazvinzwe ngaatsiurike musikana uyu abva adaro for 2 days achigara mumba vemukadzi uyu vakadzi uyu vane vana vakura nemurume uyu vakugara vari too much anonzi mukadzi wemunhu vanonzi mai kuti munozviziva so manyadzisa munonyadzisa vasikana macos makawanda moti mese manyadzisa nochiviri uyi chete vakawanda vatoziva vari kuita izvozvi muvane murume mutunomu muuk anaye murume wake but anonyepa kumawikend anoenda kunopata kumawikend anonogwirwa oita bonde nevamwe varume vavanhu pakaipa kola vadona kuvadona nei hey vadona kola regai tidzokere kubeki kuna guys kushandisa foni 1 ndikuti ndikaiti uku ndoti uku ndoti uku ndoti uku hey hey mo guys yui right gai vadzoke tinzwe alokola nanga vadona voti vadona sei ndine vave hanzi mira bichana hanzi mira usataura zita izvezvi mira bichana mirai hanzi ndikataura zita manosikana uyachaura panapa utaura zita remurume nemukadzi uya vasi kuda kuzikanwa uri kuziva right okuti kana anozotsiva utara sare boyfriend yake kuisa zita ravo ava pati toda kuvaisa takuudza mukadzi kuti asaita kuprotecta vasikana ava ngavaiti ane murume uyu ndowatoda kumuti timuise apa uya kuzimbabwe murume akamirira uko iye achinja chihure nemurume wemunhu munozviziva vasikana aiwa mira asismeri rekandifone after 2 minutes mira alright fona after 2 minutes right pane asendawo message zvinhu zvacho guys pane asendawo message zvikanzi the lady who did those videos achiti macos haazi wake murume akahura nemucos its friends in their circles kuuk imo muuk muno pane mucos akatopinzwa mumba memunhu mufunge and she knew he was married. She's also married mucos wacho anokwirirwawo mumba meumwe mukadzi no man saka vayane vhidhiyo vari kunzi nai vari kudana navo nemurume mucos wo hamene zvikutaurwawo pakanzi pane mumwe mucos akapinzwa futi mumba memunhuwo handitika achiziva kuti mukadzi uyo ari married izvo zvacho right segai tipodzokera kumacomments tinoona live yekuita pasina macomments so hazvinyatsokuvaya zvoda wabvisa wega macomments face husband they are married to use guys ameno saka regai chinzwe vainda kuya kwaivi vati kuva vamwe vaya vati havadi kuzoanzi tikataura mukadzi uyu achauya otaura zita remurume wake murume uyu saka anenge nemukadzi saka vasidavo kuzikamwa iwei saka vombomira vakadaro asi umwe uyu kuda vaenda kutsvaka confirmation yekuti voputisa here zita kana kuti vorega kuputisa zita right ndo zviri kuitika chi muzvimaseku andika hanzi ndazvitaura kuti sinoti macos onde aiwa saka chihure cho chitongoitwa nemunhu wese imimi ma20s munenge mazongokurigwa chete kuhura nemacos chihure chinenge mazongokurigwawo zvoine macos masi chihure cho chinenge chiri kungoinvolva kwese mirai tione fonai tinzwe guys fonai gore rino fonai tinzwe guys kana varipo mwari kufona fonaiwo tinzwe
Abuye nikisi. Hello. Hello, Auntie Millie. Ndina time yakawanda. I'll just say a few words. And ndachida kuti I don't think kuti masiwo esitete ane problem. I think issue iri kutoitika isiri kurealizwa nevanhu ndeyekuti Europe, especially Europe, handizozivi kuAmerica, kunenge kwaita dambudziko rechihure. As you can see, inini nyika yandiri, ndikatanga kukuudzai nyaya dzacho munotodambuka mazino nekuseka. Zvakawanda zviri kuitika, especially to the girl child, even to the boy child as well. So handizivi kuti problem nderekuti takugamira chirungu padenga here, or what's happening exactly. Because panotoda kuti vanhu vabetserwe zvisingaiti, because vasikana zvamanotaura zvaivo zvokuti vanhu vanoti vari papati, people can just go in the toilet, votoita zvavanoita, and zviri normal. And inini nyika yandiri, vamwe vamashofe anetsa futi. Mashofe akapinda mashofe. So mashofe anenge anoti anodrive, I think 3 weeks around Europe, and then 1 week vanonzi like off. Vazhinji vanenge variwo kumagirlfriend, ofichi vazhinji vane vakadzi kuZimbabwe, vanenge vari kumagirlfriend vachibikirwa, vachiita zvese, vachivapa zvimari zvishoma izvozvo. So chihure ichi chichanetsa. Isusu vamwe tatoita give up kuti tichapinda here mumarriage macho nezviri kuitika izvi, zvakutotyisa. Pakaipa amen. It's really scary, and tatoshaya kuti tichapinda kana kuti zvichangofa zvakaloda. Amen. Kola, thank you very much. Akatibvunzwa vamwe. Amen. Hanzi nakola chihure ichi chinenge chiri kungoitika pasi rose kwese kuma-European countries. Haisi nyaya yekuti chihure chiri kuitwa mu-UK chete nema-COS. Ndikola vakati kunyika yavari kuri kuitikawo zveko zvizhinji zvokutoti zvinotokadzisa mapfumo pasi. Vakataura nyaya yemashofe. Mashofe ega ruziva zvawo. Shofe here inda pabhodha rekwese yapo unoonerera vedwe zvikadzi zvichibika kumapoto kuya. Hello Kola. Hello, Sismeli. Masera sei? Ndaswera sei? Ndaswera. Ndizvo zviri kuenderana nendotaura hangu here nyaya yangu Sismeli. Tati kutaura here chikototaura kuti tati kutaura yedu yema-COS, but unokwanisa kungotaura zvako. Kana ndozodzoka? Hachikotaura. Okay, Sismeli, ndauyawo nenyaya yangu madiaries mese maswera sei? Ndiri mumwe wenyu diary kuti hanzi mbudzi kuzvarira pavanhu kuti nditandirwe mbwa. Sismeli, ndine nyaya yangu iri kundinetsawo. Handina peace Sismeli, handizvi kuti toite ispiriti yezvikwereti here kana Sismeli ndanetseka nezvikwereti. Zvikwereti zvandishungurudza. Ndasvika patime yekusvika pakuti haukwanisi kana kurara kana foni chaiyo unosvika panguva yekuti hakuchakwanisi kuavoida macalls, unenge wotongofesana nazvo. Sismeli, ndoshanda kuCity Power muno muJohannesburg. City Power inoti kana uchiita basa it's fix and supply. Okay. So ndakatanga zvakanaka, invested zvakanaka 350. But yese mari yakapera because unosupply wega material wozobhadhara after, so they take time kuti ubhadhara. So I ended up ndakupinda muma-loan sharks ndichiexpecta kuti ndowana mari chop. Zvinhu zvakatanga kudelay after my elections, ndopatisina kuzonyatsotambira mari dzinonzwisisika. Sismeli, ndaiti kana ndakatambira kana 100 and something kana 180 for example, mari yese inopera muzvikwereti. I think ndakutumira ino ma-screenshots achona. Ma-screenshots andanichikutumira imari dzandinchibhadhara zvikwereti zvega zvega. Wosara usina chinhu unotadza kana kutenga chikafu. Naikola. Pekutanga wacho wakashandisa ichi 800 and 350. Ndo yakatanga nayo capital handshake. Then first payment uchipiwa i-contract kai. First payment uchipiwa wakapiwa mari.
first payment ndakaona zvaya vanoita sesimeni havabhadhari yeseka 1 unongochitoiona kuti iri mhepo seizvozvi ndinototarisa status yemabasa angu ndotoiona mari iri mhepo vanobhadhara mbijana selast time mari yakatanga kubuda it was 109 pandazowana futi 99,000 yese simeli yakapera muzvikwereti kubva ipapo handisati ndawana any payment so far. Saka iwo wangotora chimbadzo kuvanhu vangani wakatanga kuita ndakatora zvimbadzo kuvanhu 4 simeli. Saka zvinoitika pamari idzodzi dzine dzekuti pakubhadhara kwandandichita ndakabhadhara half handipedze yese handiti mari yayo inenge chingobereka havanena zvakakuti wambovapa 10,000 yasara yacho iyo ndoivanoramba uchiplaza ndomudzokera panzvimbo 1 nosvika pastate yekuti ndaakutora kuna Paul kuti ndimbobhadhara Peter ndopiwa naJames ndobhadhara Thomas but handikwanisi kudzibhadhara dzese simeni ndokunomboti mwedzi uno ndawana 5 ichimbobata iyi apawo kusaidhi vashandi vanenge vachida kubhadharwa ndichida kutenga fuel. So uri kubhadhara vashandi iko zvinezvi ndane 3 months simeni ndakavaudza kuti vakomana bhachi iri handitevere kuti maitei naro mazorishandisei tsvagaiwo mari mukwanise kurarama as long as vaita basa rangu vandipa majob cards ndasubmita zvimupaperwork yangu zvavanoita nebhaki handizvitsvage zvavanowanavo mukuchera mukushanda umu handishombovatevere simeri posi ndozvati vanhu vane mhuri vada kubhadhara. Saka hausi kuvabhadhara varikutoshandisa bhaki iyoyo chichitoita havambondibvunza sisimeri kana kumbokomzera vanoti vakanoshanda vakanoteera zvezvi handiti handichateverera kuti gaizi nyama dzamawanawo pasi kupisa tambo dzekare dzese ndipei because neichida kuti naivo vakwanisewo kurarama ndizvozvo sevanhu handisiri kushandisa. So miri ndise kuti vakutoitawo mari netambo dzakare idzo zvitowapa mari yakawanda. Handitodzibvunze sisimeri nekuti unenge une vashandi 4 saka ivo vakakuitirawo basa ukainvoisawo kana basa rinomboti 50,000 hakukwanisika kuti zvawachera zve20,000 ndipo unenge waselfishika koma ngwana akamuka akasiya basa ko iwewo zvavakuita nda kupa zvangu advice semunhu aiita basa iri chimachondisa for a very long time. Ndakaita chimachondisa for years wangu ndine makastoma euya akafanana newe kudai ekuti aisvikatodza kuziva kuti anotanga akaona foni yako kudai so nozvibvunza kuti akaona foni yangu apa zvichafamba sei andiona anenge achitotya anenge asinotorera ini ndega anenge akatora kwa 1 3 4 ini ndikuda mari yangu yakuda mari yake wada mari yake. What you do is you just have to go kune vanhu ava vese sit down navo and tell them the truth. Tell them the truth. Ndikutoziva mwana akazozongokanselera chikwereti munhu atozikama munhu iyeye ndandozomukanzelela chikwereti ndatoona kuti no munhu yakutovata nenzara patove nenhigikiri neera chaipo chaipo iri kastoma yangu chikwereti chakatora ka1 ichocho akaita 3 zachibhadhara kusvika ndazochikansela chisingaperi ndikapesana kuti you know what my brother let's move on, wish you all the best. Zvatooma mwana atodza kuenda kuchikoro cheko nenyaya yekuti aita kadai obhadhara ini obhadhara uyo obhadhara kusvika ndakansela chikwereti. Go and sit down navo vaudza kuti guys this is what is background andiona this is what is background. Saka kuti mukaramba muchitiwedzera mari yenyu one day munozofuma ndisisipo kana kuti ndadai so handi ndiri kukumbirawo kuti mumise mari pairi ndichovhe mari iyi ndipedze then tozotaura isaramba ichikwira. Zvakafanana neni kusaidi kwangu pana umwe akasvika pakundibvunza kuti but every day tinokona wakapfeka worksuit tinoona mafotos mastatus ako muri kubasa saka uri kushandirei kana usingatambiri ndechingoti wedu wemari ichauya anomosa zvegovernment sismen saka munhu ipapo ndo panenge achiti hakuna zvakadaro kuti uri kuenda kubasa iwe uchitadza kubhadhara chikwereti saka paunongoti unokandira china status uchiziva kuti uri kukwereta vanhu this time unokandire mastatus ako uri mabasa iwe uchiziva kuti ukwereta vanhu. Okay sisimeli zvakafanana rege ndipindure pa zvakafanana nevanhu vandinokwereta vazhinji vachona even vashandi vangu vanhu vavanotoziva saka mamwe acho vanotomaona kumastatus ndopavanondibvunza kuti zvamuri kushanda waniko sei musiri kubhadharwa nevamwe kutoti anotokuona shuwa uchibva kubasa okubvunza saka kubasa kwacho uri kushandirei but ndo situation iri paground kubuda pachena chako sometimes kwakatonaka chaiko ufunge kubuda pachena wakanaka chako ndo situation aunayo. Go and tell them ndikana kuti pandakatanga bhiza ndakukwereta mimeka ndakuti saka mari yacho handina ndaichikumbira mukaramba muchikwidza handika ndinopesana zvova mukashava mari yenyu kana pesana zvo ndabuda mundikaenda mari yenyu mukashava mari yenyu ndandichikumbira kuti musakwidze mari iyi imire ipapo
ndipedze kubhadhara. ndizvozvo Simedi, but inini wacho vamwe havachanzwisisa nekuti iwe uchadza kana kubhadhara rendi kana kutengera vana chikafu kana mafees. Uchishanda kudaro hausi kutokwanisa, but munhu anenge achikudza kuti I don't care, achitokudhablira mari yako every 2 weeks, achitokudza kuti ma50% mari yangu yakwira. Andakauradza screenshot yemunhu akanditi mari yako ya102, mari iri kukwira in 2 weeks. Kweyo wakadi kwenda kutora mari kubank, inotora loan kubank, anoshanda uri necontract. Go and take mari kubank ukave vanhu vacho vese alright. Usare nebank chete. All right, chaiko zvino how much are you owing in total? ndikadziverenga Simedi mari dzevanhu idzodzi semacalculator avanoita ndisingapikise kana 300,000 ndosvika Simedi. Manje bank rinogona kupa 300,000. Bank harikupe 300,000. Ndisingapikise kana kurara chaiko munhu ukwanisi. Yeah, and I understand you. At the same time, nyaya dzakadai dzine nyaya mukati vanhu vanozviuraya nenyaya dzezvikwereti. People die because of zvikwereti. Zvinenge zvine mweya china chaiso. Simedi nini ndiri munhu wekuti ndakataura nemunhu anopa mari handinyimwe mari, saka ndotovange zvatova mweya chine yekushanda. Aya, mweya chine kushandisa kutusa nyimwe mari. Ufa umbopota uchirambigwawo kunzi handisi kutrustai. Kuti ungopuwa mari pese pese. Ndakungotova ameno mari wandibatsire Simedi ndikwanise kubhadhara zvikwereti. Handichada kuramba ndichitora mari kunana mashonisa, because the more yandiri kutora the more haubudi. Ukabuda habudi. Inini ndiri kukudza client ndandikutora iyoyo. Ndakaita 3 years achibhadhara mari yakatanga kutora pekutanga. Achingobhadhara 3 years achiperi. Because ine nchingoti kana deti rangu rikasvika kwangu jamba ndotokwidza 50%. Ukangoti chakangoti ndotokwidza. Saka inenge ichingokwira bhuku kutsvuka kudai nemunhu wanda ndakapedza ndamunzwira tsitsi ndikati you know what, I'm cancelling this date. Because vana vake chakutadza kuenda kuchikoro. Because aiti kwete vanhu vakawanda chaiko kutoregwa umwe akatora mota it was not nice anymore. Saka ndiri kudara hangu kuti handisingaziva kuti vanhu vakati chite vana machonisa vazhinji moyo pane pasisina because ari mubusiness. Saka imboenda kubank, just try to go and apply for a loan kubank. Zvinani kuti upiwe kana 200,000 acho kana 250 kubank ukavhe waunokavha uvese ukavha wosara maybe nemunhu 1 kana 2. Alright, Simedi. Patika pako papedza pacho panonetsa kana kuti paunompa yakashota paipai ndopaaruramba achiwedzera. Aiwa, uchanopa ivavo 2 vacho 3 vaunenge vapa yakakwana. Vasara ava ndovosara wakafokasana navo. Alright. At least bank rino unobhadhara mbichana. Unonosaina kubank kuti unokwanisa kubhadhara mari. Unotaura nabank wako. Go and talk to your bank. Maita basa Simedi. Alright, iripo. Okay, thank you. Alright. Zvakaoma wedu. Zvakaoma. Right. Hatidzokere kunyaya yedu yema-COS. Hatidzokere kunyaya yedu yema-COS. Right. Saka fona iwo timbodzoka guys kuma-COS. Kwanzi ma-COS arura nevarume vevanhu. Ari kutora varume vevanhu muno umu. Vamwe vakati vari kupiwa mari, vamwe vakati vari kutorarwa mudzimba vanotoya nemamaneja kumabasa kumba vachivata navo kumba varume vavo varipo. Handika zvinhu zvakadaro zvinoitika ende hatingazvirambi kana kuti kudini. Handiti but handiti maona ngatiitei chinhu chekuti pabasa apa patachitara nyaya kuti ukarespect vanhu vari pabasa hambokumbiri guys, but ukaenda kunomisa-misa tumazamu twako uchinodaiwo uchinomisa-misa tuzamu uchinomisa-misa tugaro uchinodai tugaro pamberi pemabhosi ako pemamaneja kana pemasupervisor vachakupusira one day anongokuti pa garo iroro ukagara wangomutadza kuti you are my brother usi haudi zvisina basa hambokukande shoko iroro hambokukande shoko. Saka pamwe pacho unotoonawo kuti munhu anenge achitozviitisa kuti awanikwe kuti apinde iye adanane navava because anenge achida mafavors kana kuti dandiwo nyaya yemashifts yacho iyoyo kuti ndikadanana navava ndopiwa mashifts ndichagara ndakapiwa, but at what cost, at what expense? Every day mutoilet kukaenda kumapati vanhu vanoita zvokuitwa mumatoilet mudzimota imomo madzongozo dzatokwira mota dzavanhu idzi dzatokwira idzi munenge muchiitigwa mabasa ose mumota imomo. Pacho zvinongoda kuti tizvivhaliwewo ameno tizvivhaliwe sevanhu vechikadzi animona
Rumbi, I understand very much bank chimbazo, but bank I think I rate yakafanana nedzedu. Haungandudzire zvemachonesa ndo business rangu randaita. Bank chimbazo, yes, but chimbazo chinenge chine kana 7%, 8%. Andoona hachina 50%. Saka chimbazo chokuti ndinobhadhara zvakanaka naka kupera kwemwedzi ndichienda muna necontract haadzipiwi kudai. So zvaanoita nesu. Right. Hanzi 2 minutes ngachidzoka mira ndimbono vadongorera kuti vauya here. Ende live nditondibhuwa nenyaya makoments kuti tikupura nchidai tobhuikana zvokuti alright. 2 minutes vadzoka here. Havasati vadzoka. Timbovanzwa. Ndibhuwa zvokuti live nenyaya yekushava mani video guys. Yekushava makoments kuti ndoti ndikanodongorera kunodongorera nefoni 1. Okay, ndofunga vema 2 minutes anonga asati vapedza kuti vagadzise nyaya dzacho. Ndofunga asati vapedza kuti vagadzise nyaya dzachona. Right. Guys, for now, guys, tinzwe kuti muma-COS uku kwakamirawo sei kwenyu muri kuzviona sei but ma-COS ngatitsiuranei haiwa zvimwe zvacho ngatizotsiuranai apa ma-COS anoshama abva pa-SA apa anoshama ka anoshama zvokuti ya apa anogeza kakabva pane pa-SA apa anogeza nai izvozvo chokwadi zvacho asiwo hamusi kufadza abiya yenyu. Thank you Victoria Ongorova, how are you? Thank you Victoria. Ndingoona pakanzi 250 stars but haasi kunyatso hakunako makoments. Thank you Victoria. Faneka guys tite contribution tinzwe. Hanzi vanhu vatoshanda nawe ihanzvadzi. Exactly. Vanhu vanoshanda nawe ihanzvadzi. Address them as my brother. Hanzvadzi yangu hanzvadzi avambokunyengi. But ukangoadresa uchingoti iniki Brian Joe Tom anokunyenga. Address them appropriately. Address them appropriately. Nokuti manje tikatsamwisa ma-seniors edu aya mamwe acho ari muno hanzi wani munhu akadanana nemurume 1 Karo haasi 1 hake zvekuti 1 iri ratovedzera mahara haasi 1 havasi vese zvavo but havasi 1 ende vamwe vakauya nevarumewo zvandikutotaura hangu semunhu anotaura nevanhu anoshanda necommunity. Varume vari kuchema vasikana. Ngatiregei kudaro varume vedu. Anditika wakatora murume wako kumusha wako uchiziva kuti murume wako thank you Victoria. That's Victoria akatidhima. Thank you Victoria. Ne500 naivedu ndisirewo kama-love nema-likes for Victoria. Handisi kuona hangu ma-comments but ma-stars ari kubudikira. Guys. Okay, regai timbozi vari kufona. Hello Kola. Hello, muri right Meli. Ndiri right muri sei? Aiwa tiripo. Aiwa isusu tisima 20 plus aya munogara muchingotaura. Saka inini murume wangu takatangawo agency yedu kudhara. Ndibva pazoita mukana wema-COS murume wangu haasi wekumusha kwedu. Saka takabva taemployo vakawanda vakauya nema-COS. Maona ndakaona wangu akunyanya kutarisa. Andoita sei? Ndobva ndamunza ndakati shamwari. Vese vatakatora vese vari positive. Saka saka akutotya chatombotarisa ndakambozoti vese vari kuona vese vava positive yega ende ndoyange tori criteria yataitosarudza nayo kuti tokutora vanhu vari positive kuti tivape opportunity yekutora vashandire. Stop it. Saka kana akaona vakadii kana vakadii anenge akutotya kuti iwe ndakati shamwari ona saka ndi 20 something years vakuda kutanga kurwara nhasi. Saka iwo izvo zvakabatsira chaizvo. But imimi kuya kuti imimi hamusi kutarisa murume wenyu kakona.
temptation inogona kuzongoitika umufungisisi asi munoti asi kola munoti imimi kana anyatsoda zvake zvekuti kwai zvigwerezvo anongopfeka ane basa nazvo here anongopfeka makodhomu ndakamuudza kuti inenge chini mazuva ano haichashanda yane iri stronger kwane stronger strength yekuti asi murungu here murumonyi okay because munhu mutema hazvizvizizvi ndakamuudza kuti shoma kuafrica vana rubva kuafrica ngwarira saka anobva akabva zvekutya zveshe zvokuti vanouya izvama muchambotaura ka imi musisimeri munongoziva kuti isusu tagara muno pazhinji vacho tisimbei tidya seri tichimaona ututoyazvimapetiti zvimaslimu izvi tiri kuya tumaslimu vaimwana tinenge tichikiya tugwamushoti haikona chireko kubasa inini chandotaura ndechekuti sometimes chireko kubasa kumabasa chachoko dzimwe hakuna mauniform kune mamwe mabasa andiche pfeka dress appropriately pane tumashepi tumachiende vana futi vana vadiki kakwanzira but munongoziva kuti varume ino vanogona kusvikawo kumazera achiwayo saka takati aiwa regedza tigare tazvikwanisa saka iwa makagona makasosera waya pateritori yenyu koli makagona ndakasosera waya and then ndine shamwari dzanguwo dzagarawo mufunge munongoziva kuti kunoku pane nguva yakamboita period tatingori taakutozivana unoziva kuti kunonhingi kunosi kuna nhingi kunhingi kuna mune makutongoziyana muchingosangana mumapati mumagroups mumachichi saka varume vanga vekurecycla kuti uyu akarambana nauyu akuenda kunoroora uyu akabva apa ari kuenda pane vanhu vekuziva saka kuyo kwakaita macos kwakavhurirwawo vanenge navangu neshamwari dzangu dzisina varume dzedze kuti vachitorawo sezvamamuchambotaura zvezvekuti variko ana zvichembere zvekubikira mabenten aiwa zviriko because vavhurirwawo kamukana wekuti kuchiuya fresh meat saka mune shamwari dzenyu dzakatotora kumacos varume dzakatorwawo vechifana iva vari mabenten variko vakatosiyawo vakadzowo kumba variko thank you kona imi ndimabharanisa nhingi kwejeni yacho iyi magona because zvazvokuita kunge macos chete kunge imimi ma20 years musiri kutorawo zvipana zvechicos because vanhu munoziva kuti pakamboita time yekuti vanhu vaiipota vanhu vaitora kubva kuzimbabwe chaiko time yakatora ana ulindi ana taitani vanhu vaitora kubva kumusha maona saka izvi nezvavari kuya vegazvi vari kuya vega unongotorawo ngosarudzawo pane chigrupu ipapo unondotorawopi utotora utogara nayo ende vachanzi vamwe wacho munongoziva sisimeri vanenge vatori dzimba dzavo vatori mamogeji avo havane mari dzavo pane mukomana anga akachidanana ari mudhayaris so anga achidanana nawo mumama so saka izvino ndonga zvakona namama vaya akatouya kusora nezuro muinbox mawati simeli ndakasiyana nashuga mami vaya ndikutsvagawo vamwe ndiitewo kahukapo vari kuda zvavo ane chimoto chakadoteerwa zvinhu zvacho senge ndinonyatsoziva shamwari yangu yepadhusedhusi ane chirenji rovha chake saka benten ndiye anenge achitendera nayo renji rovha iya vachienda kumaholiday vachiita sese ari kungosvikopinda mu4 bedroom house hapana chaanobhadhara holiday kungoenda ndimacos anokwanisa kutravela yavanoenda saka akangosvikopinda mulife ende munhu akadaro kwai ozochoka zvakwe gaudensia uri kuafrica koubu hacheuki saka nyaya chakatoma saka but ndakachengedza ndiprotecte territory yangu iapa makaprotecta territory vanhu vese vari kupinda usatombotarisa zvako aiwa makagona tinofanira agona asi munatarisawo kune management kune varume vanenge vari kumanagement ku munatarisa varume ivavo vari kumanagement kuti pane here zvekuitika nestaff because vanogona kuexploitawo futi vashandi achirana ndogona kuti ndiri kumusoro kumanagement ndogona kuitira mashift akaona kudai chihure chichitorohwa raitanda yonozi mumaofisi menyimo aiwa izvozvo something to watch out for ngoti muchengetedze kambani yenyu ndizvozvo aiwa maita basa kona ruchiva rwagara ruripo unongoitawo zvamunokwanisa kuti muvharidzire ndizvozvo aiwa thank you very much kola vaita vaza vadinaki alright kola vakasosera yadhi yavo guys vakatora vakaisa bhabdi waya muyadhi yavo vakati kune vanhu vane zvigwere vanhu vose takatora criteria takashandisa kutora vanhu kuti tiunze vakambani pano takatora vanhu vari kurwara nechigwere chehiv kuti vawanewo mukana saka kana wangofunga kuti uda kuzvionera chingoenda unonyenga uzoti uchangogwara
murume akabva ati hai kana zvakadaro saka zvina kumira zvakanaka andimoona saka vakasosera ugadheni yavo hatingambovashori vakasosera ugadheni yavo guys andimoona so hanzi mukudye orange iorange chairu iorange hanzi vakabvira asiwezi kuzozvidhifenda hanzi zvakabvira kare zvanga zviriko asi zvanga zvisina kunyanya kuda muno mueurope zvasina kunyanya kuwandawo zvazonyanyawo kanenyaya yekuti macos akapindawo zvazonyanya but imi varume vacho vagara ne23 ma23 years muno ma20 years muri muno dzikamai hamunongoti ungoona vakadzi vapinda muno motomhanya navo mukadzi angopinda motomhanya navo angopinda kudai motomhanya naye dzikamai imimi gutsikanai nevakadzi enyu vamuinawo kudzimba uku gutsikanai navo zvomomanyira nhasi zvii hamusi kuziva kuti pane siki yakabuda nepacape town apa hamusi kuziva kuti pane siki yakanetsa yakabuda nepacape town apa hamusi kuiziva iriko dzikamai mugare mune vakadzi venyu kudzimba ikoko garai nevakadzi venyu kumba ikoko 9 nokuti kana mukaruramba muchingo mukaudzwa kuno kuti hamene henyu chakupostai right pana umwe anoda kufona guys okay hello kola Hello, Smelly. yes muri sei Tiri right. Ndandifone ndikotaura kuti mamwe macos vakadzi vanotambudza varume vavo. Neshamwari yangu akaunza murume wake. Murume wake ndo shamwari yangu, noti mukadzi wachona. But murume ari kuti chero basa raawana. Kana chingova nemari yakawanda kudarika remukadzi. Anotomeka sure kuti asiya basa iro ambanzi iwe ndiwe unochengeta vana. Saka how can you go to work? And anawana basa rakanaka nemari yakawanda stereki. Zvokutoti nezuro aitonzi kunyanya hama dzomukadzi dzichitomuudza kuti no iwewe rako basa unofana kunge uchisenza kunana McDonald's not because ari trained zvana mechanics anobva anzi no iwewe haungaendi ikoko haukwanisi kuzo-look after the kids chero akatraya sei kuti vabetsere vanobva kuti aiwa isatikwanisi which is quite sad but manje upenyu hwavo hauimprovika hauimprove mukadzi haasi kuzviona izvozvo kuti haasi kuzviona ungati murume awana mukana aona basa rake rinomupa mari yakanaka oti kwaichengeta vana kumba life injera yangomira muchingori mu1 room 2 rooms imo I think vada kuti mukadzi arambe ari holder weCOS because murume aiti angawana opportunity kune imwe company not after 6 months tokubvumidza kuti udi uapply COS nesu but mukadzi akati ko 6 months achona vana vanochengetwa nani saka masisters emukadzi manje anobva ati hazviiti iwewe ndiwe unochengeta vana isati kwanisa kubatsira achizvibvumawo murume wacho ndombotaya kutaura naye but anonyanya kutaurisa maplans ake kuhama dzemukadzi saka vanokasira kuzvivharisa saka haari kuona moto akavhisiwa ndofunga nefoshoro chaine bhara chairo unganzirega kusatira basa rine mari unoshanda kuMcDonald's kunoshanda nechikoro kuMcDonald's sisiveli anotowana basa rakanaka kunana Ford vana Mercedes Benz masalari okuma40 chaiko but akatosiya katuke saachisiya zvakaoma but ari kuona moto vanotomeka sure kuti vamutaridza kuti havamufariri but handizoti achaita plani ipi because havatombomudi zvajose yo yapakaipa vanoona ndiye anoita zvese zvevana chero mukadzi ari ofa anopiki vana kubva kuchikoro ndiye anonopika chero zvikaita sei ndiyacho inozoitawo abuse ari munobatsirana here zvacho zvozonyanya chisystem chamakaintrodusa imi vanhu vekuuk imi ndimi makaintrodusa iyemi ma20s iyemi tokupai mhosva ndimi makaintrodusa kuti tinofanirwa kubatsirana kusuka maplates ndimi macos akakafoliwa zvinhu zvamakataura imimi kuti vanhu vanobatsirana onai dzimba dziri panyika dzenyu muri kubikira imi muri kubikira varume venyu chero mabvagwaza vakaneta muri kuyamomera paso kubikira varume venyu but imi makazvitaura vari kutora dzitseye kunzi kwakanzi zvinoshayaniwa saka isa hatichabiki varume ngavabiki dzimba dziri kuparara aiwa vatozozvitora the wrong way because it's not like it has to happen this way but ndo zviri kutoitika kuti vanototi ndo zvazvava now it's my turn ndiwo akuita wenda akuzorora ndo zvazvakuita manje
hai pana atouya kusera kati sindipewo hedu varume vari kudadi kwavo inangu handichengeti munhu tochengetana atouya kusera kazvinyorera asi tipewo varume vari kudadi kwavo kutodendawana hangu mwane vana vake ini sezvo ndine vanguwo tindipa nhamba yake wachari kudadi kwatipe hedu uyu wavuya senipe zvako uya kuseni undipe tipe uyu zvimbozambana ikoko kuti mukadzi achadii alright kona thank you very much alright bye guys andozvivira akati varume vari kudadi kwava tipei hedu isu kuno kuti tione kuti toita sei nokuti pakaipa guys sure atouya hanokuti gaizika hanzi kubatsirana kwakaipei hakuna kuipa kubatsirana clo but makuabuse hakusisiri kubatsirana mave kuabuse varume vacho hakusisiri kubatsirana kwave kuabuse murume kwokuti iwewe handiri kuzosvitogona kona kuti every chero aripo hana chachaita murume ndangonzi indenotora vana uya nevana gesa vana bikira vana pfekedza vana iwe uripo mai wakagara ipapo taura chokwadi guys pane pamba kuti sometimes you have to stand pastofu wega uchimbobikira murume wako handimaona pane pamba kuti wega imbobudawo uchinotora vana vacho wega vana vako handiti vana vako umubhonda navo nguva yevana vacho ngataurei chokwadi guys there's a difference between kubatsirana nekuabhusa varume ava especially vakaine masiwesi vakutoabhuswa because ivo vane mhosva dzavo dzekusa uko handimaona dzekuzimbabwe kodzavaiparamura vachiita zvinhu zvakadai kuvakadza zvino vakadzi aya vakutsiva iko zvino vakadzi aya vakutsiva iko zvino ndochokwadi chiri kuitika handimaona but now zvimwe zvacho daka yatove abuse hakusiri kubatsirana kwakanaka kuti inini ndabvawo ndiri kubasawo iye atanga kusvika kumba haangazondimiririka kuti ndichaisa na9 kuti ndisvike kumba na9 kana kuti ndachaisa na8 ndosvika na8 achiti vachauya mobika iwe asvika chifano kuisawo usawe pastofu handiti kandokubatsirana ikoko kwete kuti nditoripo ndasvika jerusalem asi ndiri off kudai so handitika iye atopinda zvinoti chibikai haiwa guys hakusiri kubatsirana yave abuse iyoyo inenge yatove abuse amuigo zvako kei iwe kei chokwadi zvako iyo isati imbozvikwanisisu iwe yachove inangu ndinoda kukupa dzidziso dzedu dzakare vasikana pafeya chako zvokwamwari chako chekwasikana anoda kunzwa ngaanzwe asingadiregera handika guys kubika haumboiti 30 minutes uri pastofu apo mira pastofu ubikire munhu wako handi muri kunzwa mira pastofu ubikire munhu wako kuwacha kungu kana moshimwe shinu private number hello private number hello okay and kiri muponi ngori pongo kada mwachi wowacha kwete kuti every day tinenge tichingoti kwai munhu gatoningirira kuti angochatenderwa kutoilet mai mwana kunowaipiwa nemurume kutoilet because chichachidzoi kuno kuzviri arume vacho vakunoka zvazvidzoi unovaona mutauni umwe achipusha hakuna hazvina kuipa handika hazvina kuipa anenge ane vana mutauni vachipushawo kuvhara kuitirawo kuti mari dzokuendesa kumakreshi nechi handika murume anenge ane vana achizopushawo achitawo majitizi ake ane vana achifambawo nevana zvakanaka chose asivo mai kana muripo ibasa renyu ibasa renyuwo kana muripo amai handimaona ungabvotidza kana kungobika understand izi kuti vanhu vari kutsika hanzi tipei namba yakapiniwapo iyo namba iripindapo namba yakapiniwapo seizvozvi muri kuvatsvinyira varume ngatisaurei chokwadi guys muri kuvadaro varume ava handi kune vari kutouya kuseriwa kuti tipei varume ava unyenga ake muri munhu uyu moti kwenda taregwa murume ngatisaurei chokwadi guys ngatisaurei chokwadi animaona uyatouyawo wakati ndipei hangu ini ndinobikira murume ushu atoya zvakakadaro anzi ndipei ini ndinovabikira murume ndinovabikira vanobikira zveshuwa kufuraigwa chako chepamenyu wama musingafurai imimi okay uyo inzwai macv ari kukandwa sisimeni I am 35 year old and hasati ndaane mwana nemhuri I am very independent I have a job and I earn good salary handika ndiri kutsvaga munhu ari serious anoda zvekuroora ushumo ane good job rake handika ane mari yake kwaye ane 35 hana murume hana mbovhera akarogwa hana mbovhera akaita mwana akutotsvaga murume vamwe muri kuvhairira varume saka naimi guys izvozvi tikudai varume ava vakauya akanyenga hake ivava vasikana akadai ava mangwana modzoka muchiti kwanzi tiri ku hanzi it only becomes abuse to the man if the wife is deliberately making him a husband. No, Charles. No, both ways.
both ways. Tirikuti chakana hapana chakashata, there's nothing wrong in helping each other, Charles. But tiri kuona zviri kuitika zviko zvine zvika haisisiri kubatsirana, it's now abuse. Because kune ma unresolved issues akatangira kuAfrica uko. Saka kuno kuvakadzi ndo vakauya manje variyo varidze maCOS. Saka now they are settling the scores. Hello, Kola. Hello, Sisimeli. Yes, muri sei? Ndoda hangu ngotaurawo chidimbu. Pfungwa dzangu panyaya iyi. Chinongo chiri kunetsa ndechekuti varu Sisimeli. Takabva kuZimbabwe. Zvinhu zvaiitika kuZimbabwe zvaienderana nesituation yekuZimbabwe. Waenda nyikawo yakasiyana nekwawakakurira, kune mararamiro akasiyana nemararamiro ataita kumusha. Varume nevakadzi zvese ngatingoita zviripo, tingoenderana nesituation iripo. Murume kupusha push, it does not mean kuti adhererwa kana kubereka mwana kana kubika kana kusuka. And it's no in this country, even varungu vacho chaivo vanongoitawo the same. Takauya kunyika yakasiyana nekumusha kwedu kuti zvinonzi mukadzi tikati tozvitaura hedu. Of course we cannot say that in a way yekuti ndechida kudzikisira nyika yedu. Kunyika kwedu culture yedu ine kakudzvanyirira vanhukadzi, biti unoshanda or haushande. Guys, murume kana dangoenda nawo vacho ivo maCOS anongoenda, kana da kugara anongogara. Chiri kungonetsa chete vanhu varume vakauya ike zvino kunyanya ava havari kubvuma zviripo, ndo zvitoripo izvozvo zvokuzoti abuse kunenge kwakuwedzera, because obviously kana unga usiri kusuka ndiro ukazodzisuka wakuUK wakuti abuse, hakuna chinonzi abuse. Vanhu vanoshanda zvakafanana, ende varume vakabva kuZimbabwe mabasa emuno kuUK avapo, handiti ende havachowandi. Zvokuti kwanzi tinotora kunoita sekini ngavatorwe nevanhu vacho vari kuti zvinotoda kuti uyai mutiroore, tiri kukuda ini ndine mari ndokuchengeta. Hakuna zvinhu zvakadero, zvakatraiwa zvazvo zvikaitika zvikafeila. Ike zvino varume vacho vanofamba vachita kuti manesi ane utsinye, vanovatuka manesi because handiti vakadzi vanenge vachinzi havana varume vakawanda, vakadzi vane nhamo dzevarume muno. Vakaenda varume vakasiya dzimba dzavo vakaenda kune manesi eyo, kune vakadzi vanoti uya ndikubikire wakagara, vakakudzoka wani. Vangobvuma kuti zvinhu zvatosiyana. This is UK, it's not Zimbabwe. Hazviri zvakatozombokija, ndozvi embrace imba yako. Chihure muno hazvitopobudi. kuZimbabwe vaihura vachiita zvavanoda, vodzoka mukadzi akabvunza wobika, mukadzi worova. Kuna hazvibvumirwa, hazviite izvozvo. Ngavasuke ndiro vachisukidzana nevakadzi vavo, ngavabike. Zvinotoita kuti vanhu mutodanana, but ukazvirejecta unoona sekunonzi uri kutambudzwa. Zvinotoita kuti muve close, trust me. Even isusu patakaita tiri vana vadiki, ndakatopuhwa nhingirikiri advice natete vangu kuti ukaona nyika idzodzo dzamuri kuenda, it's either muchaumba marriage yenyu, muchabatana zviya zvangu zvamamusina kutombofamba kabatana muri kuno, or muchaparadzana. Send a request ngoni, send a request ngoni, send a request. Tete vangu vakadzidza kuno, vakakurira kuno, vakaroorwa nabamukuru vangu vekuZimbabwe, asi vakatipa advice yakati kwamuri kuenda ukuka, it's either muchabatana or muchaseparate. Ende kubatana kwacho hamufe mukangosurviva 5 years muri munyika imomo muri mese, zvatonaka. Asi 5 years izvo pane zvakawanda zvichaitika, edza zvichakubatanidza iro zvichakurambanisai. It's only kuti culture yedu isusu inofevha varume. Vakadzi tiri nhapwa kana tiri kuZimbabwe. Ina handinotenda Mwari, handina hangu kugara upenyu hwokuroorwa ndiri kuZimbabwe, ndakagara upenyu hwokuroorwa ndiri kuno kuUK. And honestly, right, once mangoramba muri mese ukangobvuma kuti ndo zviripo, totongoita zviripo, zvinotongofamba. Murume anobika, mukadzi anobika, mese munoita. Inini vana vangu vese ndakavaitira muno. Murume wangu taichinjana, aibvisa mapamba, ende iye aitoda kuti mwana wake agara akaoma. Ini aitonetsa nekuti ndapinda muno, mambotarisa pamba, aigara achingonhuhwidza pamba remwana wake. Handi muri kuona munhurume, asi kuomisa kuti onekwa kuti hanzi wakadyiswa. Thank God nangu handina kurarama upenyu hwokuroorwa ndiri kuZimbabwe, saka handinyatsozviandastenda, handizvinzwisisi, asi ndiri kuzviziva, tiri kuzviona. Varume it's okay, zvinorwadza, handizvo zvamakakura muchiita, muchidzidziswa navabereki venyu. Ibasa revakadzi, but you're not in Zimbabwe now. Okay. Aiwa, takunzwa ikola. Regaiti rambai muripo timbonzwa kola vajoina Facebook. Hello brother. Simeri. Yes, taurai tunzwe kesi muchada kupindurana nabasa. Manesi kubvira kudhara yakangogara ringori dambudziko, manesi agari. Havasi vakadzi manesi.
taura chokwadi kutaura chokwadi chandoziva inini I've got manasekuru vangu vabva kuti 2 vakanga vaine vakadzi manesi kuZimbabwe manesi agara vanhu vanongori neunhu hwakatoshata especially vakadzi vari takatodzidzisa zvemacos vakangopindawo muhealth imomo vatobata system chechinesi chacha nesi asi mukadzi wogara naye ukaona mukadzi uve murume wese anoita mukadzi nesi ukaona watotanga kutoti akutanga kutotaurisa kudaro buda siya enda sagare nemanesi haiti manesi haite hasi vanhu imimi vana simeri mebhimu kana muchinge maenda kuhealth zvenyu kwamatoenda ikoko muri tosara mutori vanhu vakuti mune muchitobatsiridza vamwe vanhu muchinyatsovaataurira zvinhu zvinovaka nekuita sei saka chandiri kuona nechekuti vanhu vanouya vachida kudhifenda but zvisinei vari kutaura mapoints avo ndizotaurawo mapoints angu tionesana tozoona kuti zvichafambawo sei because dzimba dziri kupwanyika zvechokwadi muno muhazvadzingoni dziri kupwanyika zvekutodaro kwete zvekunyepa zvekutodaro dzichatopwanyika dzakatowandisa ndotori ninoina bhururu wangu aritori ikoko kunhingi kumacos ikoko kuuk ikoko atori panguva yakatooma chaiyo nemukadzi akaita mukadzi zvese kusvika mukadzi aenda but mukadzi iye akuzotera ikoko akakutochengetowa mumba iwo ndionenge wakuita basa rekuchengetowa mumba mukadzi achibuda achienda achinoita zvano it's not about the abuse yakanga iri yekuzimbabwe kana kuita sei iye munhu yetotomuziva akanga tori munhu akanga atori right aitochengeta mudzimai wake zvakatonaka but manesi kana achinge angopinda mugurupu remanesi haasiri mukadzi akangofanana nemunhu ari mucape town havasi vanhu havasi vanhu unotozvikuvadzisa instead yekutoti tongokurumidza wabuda mumeneji yacho usati warwariswa nechirwere usati wakuvadziwa nechirwere vanhu vanorwadzisa especially vakadzi vari muuk maramba tsvina tsvina ati hangu anenge asina munhu ngaauye kwandiri ndiri kudawo mumwe muda nesi wacho iwayo manesi iwayo ndinomada tongogarisa 2 months idzodzo togadzirisana 2 months idzodzo tosiyana ndotsvaka umwe okay yes alright aiwa vari kuzviwa manesi kwai kana wada kugadziriswa uya kuno kuseri kunokondibata ini ndokuisa kwavari then wogadziriswa 2 months unenge wamunhu po but varume vava vari kubata uyanga yava vasimerenda ndoda kutenda ine nemashoko enyu ekuvaka muri kutaura varume vava vari kutsvinyira ivava vachavada vachavada unenge usati because nhasika uri right but hausi kuziva mararamiro uchaita mangwana unodonha mubhazi uchibva kubasa gumbo rikaoma rakadai rakakokomara murume wako ndiakakuzokuchengeta ndopauchaona manje kuti ano makandiwo haasi mwari ende murume haagogoni kuzogara newe zvachose ya saka vanhu ngavagara vachizviziva izvozvo yes kari manesi thank you Azazigoni, thank you very much. Yo pakaipa right. Hello Susi. Hello Susi, muripo muche kanjani? Ndiripo ndapindira opanyaya munozoti zvinoitika iri what I've seen isu toda kubvumirana kola vechikadzi vataura kaidai vabva kutaura. Do you know kuti zvinoitika sisimeli when you move to a new place kungodzidza kwatinoita zvinhu zvinyowani handiti zvezvekutoti unouya kumaoverseas utoona aiwa unotofanira kuzvidirira fuel yako wega mumota handiti kune maself checkout kune chichi uchimuvha kunzvimbo nyowani unotoona zvimwe zvinyowani zviriko. Inini what I think happens I tend to agree nakola kuti isiso culture yedu munoziva kuti culture yedu zvainoita inotiita kuti titi marriage is the final thing kuti mukadzi apiwe respect unofanira ngeuri marriage handiti ndo zvatinoziva isisi kwedu. But kana wazoya kunoku manje zvinoitika wazoya kunoku kumabasa ikoko kwatinoenda kwatinenge takasangana uri kusangana nevarungu uri kusangana nechii handi adapting to the basic zvichitaura kuti uri kutodzidza zvakawanda. Ini what I think is kuti because our culture suppresses women freedom chaichaiye yemukadzi it suppresses women zvezvokuti unotoona kuti kuna amwe akadzi sisimerika vari kurarama muunhapwa mamarriage imomo
because pamwe panotozomboda topic iyoyo yekuti marriage dzachona sisimeli. I'm telling you kuti vakawanda kune vakawanda vekuti they are suffering marriage macho. And I'll tell you this. Mutase zera radashakira imbotora izera radashakira anditi kusvika kana pa 25 vasikana nevakomana vedu vana isisu anditi and ask them about marriage kuti what do they think about marriage mamillennials aya muri kunzwa inini recently we dealt with a case yenhingi mwana wekazeni yababa munini venyu anditi murume wacho angoitawo zvekungoti anoenda ambogara uko vaive vasikadi kushanda. Baba wakadzoka after 5 years asingazikanwi kuti ari kupi ambonzi amboenda uko kusi ari kuSouth Africa yowe ari kuFrance yowe ari kupi wasiya mukadzi nevana sisi vetakana zvisingaonekwi vana vavo they are 22 vane 22 ne25 vana vakadzinga baba kuti who are you left our mother here you left our mother here isati kuziya anditi and then when we go to sit down in Yohanaka you just hear them kuti ini unotonzwa tsitsi futi pamusoro kwazvo kuti ininika mudiki wacho akati I don't even believe in marriage anymore because look at my parents. What's the purpose of it yekuti mama she is not happy she's not imboitai program yekuti kubva kana pa 17 vayanotanga kunzwisisa kubva kwa 17 kusvika pa 25 talk to them about marriage because I'll tell you kuti sisi America we are not even ready for the children that we are raising in these countries nema internet because these children understand kuti munoziva kuti like inini zvangu ndakazvimirira ndiri ndega munoziva kuti sisi sometimes mumwe munhu anogona kuzudza vanhu vanogona kuti anzi munhu wesanda marriage anditi every girl has dreamt about wearing the white dress and at some point but I disagree kuti vanhu vachanzi mukadzi wesanda marriage inhema because teererai zvinotaurira muakadzi sisi velikadava imunowana nyaya dzakawandisa you get women that are in abusive marriages muchibatsira muchiita sei do you think munhu akadaro anoda kuroorwa futi anokudza kuti zviri nanangu ngatigarisane shamwari kana tazosiyana iwe enda kwako ndienda kwangu because zvekuinvolva zvemarriage zvinonetsa handimukona. So what I'm saying is kuti when we come here as African women we start to see kuti heya tinotori nemarights heya varume vanotokwanisa kutibatsira heya zvakadai because mukaenda endai kana kumapaki kwekwe endai kana kumapaki sisimena handi kunenge wakazara vana baba vakasiyana siyana mumwe ari kupusha nhingi mwana wake mupureva mumwe ari kutamba bhora nevana wake mumwe achidii ini I believe kuti this culture is very inclusive. It's very inclusive because it makes these men understand kuti vatibatsire to parent vana kumba ukuzviya chikozi enda kuna mai yako baba will be just this figure mumba yekuti munhu anotyisa but then when they come here unotoona kuti zvinotosiyana saka I think kuti that freedom and that realization inoitwa nevakadzi kana vauya overseas which is being turned kuti hanzi vakadzi yowe vari kubva kutora culture yekuno wewe obva vadii kana Lucika chandiri kufarira chinhu one uri kutaura kuti even the caller atanga mumzi vataura kuti patinokuadjusta handika tinofanira kuti tibatsirane tachinja handiti from Africa to Europe. KuEurope kuAfrica kuvanoziva vari vana baba vaibhonga handitika ndo vaibhonga ndo vaikurugwa masoksi ndo vaidii. KuEurope now takuenda kubasa tese and watanga kusvika kumba fanobhoilisawo usavi kana kubudisa usavi handitika ndo kana kutofana chekawo maonions nematomatoes kana nditika kana kutobika kana uchigona ndo patiri kuirana pakuti kubatsirana but now inini ndakandotaura nyaya yekuti varume vandiri kuona vakauya nevaCOS vazhinji munomu haisi nyaya yekubatsirana Lucinda itori abuse iyoyo itori abuse atagona kuona kuti akawana basa pakanaka konzi ngasiye nokuti awana basa rine mari rakamukadzisiya kana ukaenda saka vanacho vanotigwa nani are you not supposed kuti muronge pamwe chete
muchibatsirana kuti nhasi uri ofunda unotorawo vana mangwana uyu ari ofunda kunotorawo vana nekugamuchira kana zvakunzika zvichitiwa ne1 part yobika yowacha yodi ita iwewe chete mwafangu kuita haisisiri abuse here aiwa inenge abuse ndo pane point yangu ipapo kuti majority of them there is now abuse hakusiri kubatsirana kubatsirana totobatsirana chaizvo muno kuti dzimwe nguva nditotaura ndiwachirewo hembe dzangu kandimoche basket muwachimwe chiri tikubasa mudzinike handiona kana ndikunonoka kuuya ikufanira kubika yawo kana breakfast kana chii handiona so but kwete kwokuzoti everyday ndakatogara panapa ndototi ini ndiripo kudai mabika bikai muzodaitso mapedza masuka ini ndakagara nemi panapa masuka mapedza chindai munotsvaira mumba handika kana mapedza kutsvaira mufanira kundisema chiri po ndikuya mangwana makuseri mukai munondisirambura pato yekuabhusa munhu it's no abuse exactly I agree with you kuzoita futi masituation ka ekuti munhu waita kana kuti 18 hour shift sisimedi kana 14 hour shift osvika munhu akangoti go akamirira kuti iwe unekinire inaitenga kuti ka zvimwe zvachina futi zvine kamwe ka exaggeration karipo because guys makatarisa life yatinorarama kuti kuenda kubasa mwari kupinda muchipesana muchiita sei kuti munhu anenge akagara akapeta maoko kuti ndakamirira kuti maiuya ubika exactly unenge usina nzara because the situation will force you because kana ndichiuya kubasa ndichibva kubasa iwe wauya kana kuti 6 hours before me handiti apa usada kumukira makuseni saka iwe ukada kumira kuti ndipedze basa na11 ndigoyandobika naiyo yatove abuse kumukadzi futi iyoyo yatove abuse kumukadzi yakuti nemurume kuti ndapedza basa na 4 zuva rovira ochomirira mukadzi achiaida 12 mumba kuti uya ubike yatove abuse because iwe haubike. Exactly. That's abuse now. Unozoti zvazvinoita zvimwe zvinhu zvachona futi guys they do thega. Tina hanzvadzi yedu kunoko. Do you know kuti sisi Menika takambogara naye sisi for years. Anditi kwangu chizorora. Ndikudzei kana kapu yetii kuti andiitire kana kapu yetii. Kungoti shamwari ndivita kana kapu yecoffee angane nungo dzinosemesa dzidzi. And then I was thinking kuti no. Ini papa mnini I can't complain panyaya dzekubatsira you know but iye kazvaitomitira fani kutoti munhu anomuka makuseni onhingina ine sometimes ndapedza ndikanonoka kupedza zvezve kana kuti munhu achiziva kuti ndakaneta munhu ake ari clean freak handiti saka on that side yekubatsirana ndinganyepi handiti munoziva kuti iwo baba munini vedavo sisimeni akazoti aroora mwana ndokuchiuya nezvivane vana 2 mukamuona munosekerera haana kuti mwana ani kana kuti chi munoona iye ndiye manheru akabva kubasa vana anopfeka anogesa vana ochinja manepi okapfekedza mapijama odini nezvitakumuseka kuti taisambofungira kuti uchazvigona izvi akati shamwarika ndinenge ndichitoona even mukadzi wangu achigara pamba handiti she came recent but even mukadzi wangu achigara pamba I can tell kuti the work that she's doing nevana vadiki kuti kamwe kacheche kamwe ka2-year-old I can just tell kuti she's tired handimugona saka nerimwe divi futi life yekunokuka zvimwe zvinhu they do thega zvataura nakola kuti mukanyatsoita nemazvo kagaisika you become even closer as a couple you become closer because unokuka ukada kuita sahwira isi smeli wehande yekulunchi musoda kwati kuda kuti tiende kulanchi iwe uri kubasa umwari chi saka munototamba mese muchijairana mumba imo ndizvozvo aiwa ndizvozvo tikuzwa thank you very much sister rigatimbodzawo tomwa kuti chi rigatimbodzawo right iri kuuya vakadzi vari kujamuka vari kuti aiwa hazvisiri izvo why do I have this feeling that you people, you ladies, you wives, you are trying to justify yourselves? Hello, Kola. Hello, sister. Yes, what do you say? Right? Varume vayandareta basa repamba kana mukadzi ari full housewife. Ndopa anokara akagara ari cabbage kana netonge wardrobe akagara pamba. Get my point. Now
vauya kuno kwekuti they are now facing reality kuno basa repamba ayo kunzi hapana zviri kuita pamba kana vachirwadziwa nekusuka ndiro kana vachirwadziwa nekukorobha nekuwacha vachiita mawashing machine kuzimbabwe taiwacha nemaoko chera mvura nemusoro zvichiita sei nawo vangogara mbao uchingovhura mvura inodziya uchiningirikina kusina magetsi susi taitsvaga huni kuti baba vageze mvura inodziya nawo zvakuvarwadza zvinhu zviri easily available handika ndopawakuona kuti kuonange vari kuabhira I'm not saying zvinofanira kuita 50-50 imwe example yandoda kuti mumwe murume anzwise kuti patatiri kumusha paya paya takagara pamba uchitanga kuswera pamba uyu haana zvaanoita tine zvataiita but vakanga vasingazvioni fortunately enough now excuse me, because they are now living in that situation now maybe they would appreciate better mukadzi kana ari pamba zvinzi haana zvaari kuita ane zvaaitoita basa rinotorwadza kusiya naneremunhu aswera ari muoffice ipapo point yangu yekutanga yechitwo what I've noticed about marriage kuti ifambe mukadzi anofanira kutera muviri inove iyo mentality yakauraya vakadzi vazhinji kumusha back home right kuti marriage ifambe you should tolerate all the nonsense that the man brings to you or brings on everything akavata asipo yonoti sorry ukamubvunza ukarowa washandisa approach iri wrong ukada kuti utiudze tete wakundifumura so you have to tolerate everything wakanyarara mukuona so vanhu vazhinji vanga vakanyarara zvavo vana vabaita zvavanoda vachiti ndindoshanda pana zhinji nemari but not kuti I'm justifying kuti vakadzi vanofanira kuita the same to men but inenge otry kubring out point yekuti haizi nyaya yekuti vanhu vakurumidze kuchema kwavo kuti hanzi kuti ashandiswa kana kuti abuse no one is being abused tongorarama life iri normal yekuti zvinhu zvachinja magedhi achinja nawo munhu achakwanisa kurova paanodira mukuona munhu achakwanisa kukutuka paanodira zvavanga vakajaya vari kumusha vanga vakajara ndidzidzisira mburauge ndiite kungochamudzisira zvese nemvura yekuflasha mutoilet kune varume vari abuses business vanoda vakadzi vanobvuma kurarama life yekutogeka slavery marriage sort of achizvika kunge iwewe you just have to tolerate everything ine zvandiri kukudza sisimele inini I normally talk about my story because I lived it and right now ndiri muno mu UK I'm working with a charity organization that raise awareness against domestic abuse makanzwa nyaya dzinouya dziri kuitika masiwo eso nobvunduka ene zvandiri kuti zvavakuvaudza zvandiri kuzama kutaura kuti pamwe pane chichaura kana ndisi kutaura from my head inyaya dzenge dziri kuseri uku but dzisingadi kuuya palife chete yes, we cannot share them because it's sensitive. Yes. So kuti vanhu vanongomhanyira tanzi vakadzi kune vakadzi vari kwadziswa nevarume havasivega vakadzi vari kuuya nemasiwo varume vari kuuyawo nemasiwo got a case yemukadzi akauya kuno handiti handisongoti fortunate yakati unfortunate akasvika akaita ndomo murume wacho arikuta kumubata nokusekeroko akudana neumwe munhu wakauya nawowo wakabva nezimbabwe mukosi wobiyake kubasa vari kuta kuabhusa mukadzi uyawo kusvikira sazochipa in tisingazivikanwe nevanhu ndechekuti if you're going through domestic abuse muno mu-UK you've got every right to seek help and unogona kutowana mapepa the sooner than you thought kana ukashandisa ma-correct channels muri kuona zvekuti ika ndakubvisa pakosi rangu ichichi unoita live to remain in 6 months way through these issues dzema-domestic abuse anyway iyo ngatisiye but inoita ndotaura ndechekuti vanhu ngavasada kungoita sinonzi vakadzi ndo vakashata chete masiwo ese akauya vakadzi ndo vakashata kune varume vari kubata vakadzi jangi and then akwadzosa bhudzi wangu vanga vachanzi manesi please ndapota vanza dzisati semone bracket kune vakadzi inini zvakaita seni I was married ndiri full time housewife initially when I was back home I was a perfect wife because ndaitolarita zvese hero ndichinyarara ndakaribara ndakanyarara ndakadii handitya ndazoenda kuchinesi saka inini ndatochinja ndisiri mukadzi chai nekuti ndaneseka haizi nyaya yekuti manesi kana vakabohwa nanesi wavo kwando vakaraswa nanesi wavo ngavasatise mu1 bracket tapota kutori 1000 meters wife material kumanesi uku kwete zvokuti vanoya panapa vachanzi manesi sakashata manesi aite manesi haazi vanhu titori vanhu but varume vane inferiority complex vanonetsa kubvila navo murume akaona kutoti mukadzi asi kukwanisa mucontrol kana kuti anofunga kana kuti haasi kukwanisa kuitika kuti ndimuite chinhu changu zvavakajaira then havazi vakadzi handira ndoti kune manesi asingaite asi hazviroti tese hatiti ndozvandogona kungotaura muchidimbo saka ngavasatise musame bracket kuti hanzi manesi aite tinotoita pazvinodhipenda kuti kutsvaga mukadzi akaita sei kana munhu achida mukadzi anomu wekuti anomanipulate achiita sezvaanoda achirova akanyarara chimwe ena unotsvaga mukadzi asina kumbona kana musi wechikoro womuuya naye pamba womudzumburudza iwewe womuita seunoda iwewe which is not right still tikazviziva kuti ndozvaunenge uchiita mukadzi wacho tinokusungisa tapedza ipapo
chimwe chinoitika Sisimeli ndechekuti varume they are very clever. Vanokuunzira zvese. Handitya vanoda kuona kuti how much nonsense do you tolerate. Iwe wakaratidzwa kuti you can tolerate anything. Unongobvumirira zvese. Vanobva vatoti yenaro. So ukaita 5-12 years uri marriage uchitolerate izvozvo. Wazongoona serious nenyasha wauya kuno kuUK because aim yemunhu wese kuuya kuno tese tichitouya tava chiti ndikauya vanhanza munhu wangu tobva tashanda tese tichishanda one salary redu tichisevha one tichishandisa kubhadhira madhuzi nezvinodiwa pamba then tobva tazowana mortgage yedu tobva tazovaka kuZimbabwe tobva tazore ndoakari maplans edu ese tichiuya nevanhu vedu kunoko but tazoya kuno abuse yekuZimbabwe inenge isina kusarira ikoko abuse ndogara ndichaita abuse haipere nekuti tiwachinja location but munhu zvaanenge ari ndizvo zvitori isusu Sisimeli generation yatiri right now pane kawedi kari kunzi zvako nevanhu vanhu vanyanya kukaabuse kune vanhu vane narcissistic traits Sisimeli vanhu vasinganzwire vanhu vane mwoyo yakaoma vanhu vasingakuda munhu kuita sei vanhu vasina kuva vane past yavo yange yakajanganyika kuti vamwe they were neglected in the past they were not loved right in the past they were abused in the past vakakura vakadaro and then matraumas avo they are now manifesting pamusoro pevana vevamwe vanhu vavanenge vari vakadzi vavanenge vakazoroora so people are very abusive and they are nice to the world out there but when it comes to mhuri dzavo nevakadzi vavo they are very abusive so chinoitika ndechekuti vanhu vari kuona mupicha yemunhu yada kupotreya panze apo wobva vati wow ndiye murume chaiye but mumba ndichicha so ndikazotaura nyaya yangu hamumbotibhilivhi mese imimi so chinoitika ndechekuti ari kukupa all the nonsense auri kufunga dzadzari kuti iwe unokwanisa kutolerate musi wachazongotoona kosi wauya kuUK kwada kusimudza musoro wako kunobva unoti kunoko hakubvumize kurowa munhu kunoko hakudinzwi munhu ukangozi vati ungosimudza musoro kudai wafurirwa wazoita shamwari wazoita sei hachakubvumize kuona hama ini ndasikavumirotaura namai vangu ndasikavumirotaura nababa vangu ndasikavumirotaura nani I was isolated from everybody I had no social life zvokuti paakazotisiya paakaenda I struggled nevana ndasara ndega because I had no social life ndasina kutaura naye ndasina kudzidza kutaura nyaya dzangu kuvanhu ndengosafa ndakanyarara but inini kuya kwanakaita kuno kuSisimeli ndakauya ndichiti this is the last straw I'm going to give him the last chance because takanga taramba countless times tikadzokorana countless times paakauya kuno he never changed very quickly he was dating online very quickly akangoita zvokunditeera very quickly mari yangu yaida kufa nhota yake ini ndasina mari akazotaira ndopanga kudiscover kuti kana hembe yekuprima chaenda handisina a year later handisina ndichingopa mari iye achita like ndichikomandwa everything ndasikakwanisa kutaura ndanga sina shamwari kubva tichiuya gore rese handauti handakabuda Sisimeli kana kuenda paMcDonald's handina kana kuenda kupata handina ndangori munhu kuenda basi ndodzoka ndosvika munhu akalezwa but ndimi kamunozviti muri manesi ndati iye anga ari nesi but nokutanga sina mapepa akakwana aimbofanira kushanda sakea chikera chinorwadza chichichi so kana vanhu vakuona vanhu vari kuita zvavanenge vachita don't judge people because kwatakabva hamukuzivi pamwe taisafa muchinyararire tisingakuudzei muchiona picture yakanaka but now because ndaneta neabuse you know kuti you lose yourself along the way even I almost went crazy even now I'm still trying to recover from that abuse yandakararama for 13 good years tichigara nemunhu so it's not as easy as people think kuti vazongoti hanzi vakadzi havaite manesa haiti tinatoita but tinongosangana nemunhu asiriye chete so inini chandinongotaura ndechekuti inini kuvakadzi zvanga never tolerate toxicity when it comes to marriage kugara zvenyu pakadoma muchitirira zera kuti mrs kana izvo zvamunoda it's all right but it has got very negative impacts when it comes to kids ndobvumirana nasitongwa pesra kutaura apa vatizvoni vana vemazuva ano vachada kunzwa chinonzi marriage the blame is on us takada kuchitarisa Sisimeli vanhu handikuti ava kuna vakadzi vari abusive variko but inini ndiri kutaura pavarume because makosi echikadzi are more labeled than varume that's why ndiri kuti varume but vakadzi vari abusive variko so ndiri kuti Sisimeli isusu tinenge tichishingirira marriage dziri abusive tichifunga kuti tiri kugarira vana hamusati mambogara pasi nemwana akakurira mutoxic marriage mukanzwa zvavanotaura munorwadziwa unodemboda ndakasiya ndine 1 year marriage pamwe mwana wangu angadai ari right vana ivavo they are traumatized and at the same time ukada kuzodzokerera kumashure baba ivavo vari kuabhusa ivavo vakakurira musame situation yababa vanga vari toxic ivavo iye akadzidzisa kuti mukadzi anyengero mukadzi anorohwa mukadzi anonzwai kuti akakura nazvo iwe waita munyama warohwa nemunhu uyawo ndo zvawango experience so at the same time kana ukaramba uchishingira ukagara nevana vako ipapo vana vako vari kudzidza chikoro ichocho even vakaroora
ndova problems aramba chingoenderera. Saka ndiri kuti hapana munhu anonzi nekuti munhu auya kuno kuuk achinja character. Hakuna change of character. Takabva nazvo kuZimbabwe chimwe pamwe tikaenda kuzvibhonyera tikaita mari zvichachinja. But kana munhu asingakuda hakude, that's the bottom line. Kana munhu achikuda sisimeri haarwadziwe nekukubatsira kusuka. Kana munhu achikuda sisimeri haarwadziwe nekukuchingura uchibva kubasa, haarwadziwe nekukuitira breakfast uchibva kubasa. Seka manyemwe katinoita isusu vakadzi uchiwachira zvamanyukunyuku so uchimubikira nekuchimbira shuga manyukunyuku. Kana even iye murume wacho achikuda haarwadziwe nazvo. But kana munhu agara anga asingakude kubva kuZimbabwe akateya zvaanga akateya naMwari hambochinji ende ndo vanenge vachilauda vachiti ye vakadzi havaite makosa haite manesi haite. Why? Because vanhu vari kuda vanhu for wrong reasons. Vanhu they are settling my marriages for wrong reasons. That's all I can say. Right. Thank you very much Kolaiwa Mashuma makuma manyatsodurura. Thank you very much Kola maita basa. Right. Kola vaone eguli yavo anti mazvinzwa. Mainzwa Kola ku eguli yakola ka vangu vachirelate kwavari ivo kuti aiwa I know this ndakambopinda pakati ndikadai kusvikira ndazoona ndega kuti ndikaramba ndichijaidza munhu yazviti. Hanimuona. So I guess kusiyana kwazvo kwatiri kuita. Hello Kola. Smiley. Yes, how are you? Akabva kuZimbabwe and I got married in America. Ndatoshanda ndauya kuAmerica. Honestly, handisi kuramba. Varume vanoita kamuka usimbe kana vauya kuAmerica so unosheya kuti unozandaiti ndichibva ndine mwana mucheche. Ndaisvika kumba after 12-hour shift ndoona munhu akarara pakaucha achindiudza kuti ndigadzire sandwich. But unozoti chisismele ngatisakanganwe mabasics. Yeah. Murume wako. Yes. Ini zvandaingokumbira kwaari kuti asi dedi kana mazouya papa ndasiya ndagadzirira mwana wangu ndakadzokera kubasa it's 6 weeks C-section. Ndaisiya ndagadzira mwana wangu ndamupukuta ndamupfekedza hembe baba vengonoendesa kudeke. Ndaiuya kumba ndobika kuungana hama dzake dzose dziri kuno vaiuya kuzodya kumba kwangu ndairara na 11 o'clock. Pandaiziva ndiri mukadzi wemunhu zvimwe mabasics ndinoita ndaingomukumbira kungokanda hembe muwasha nemudhiraya ndoya ndozorongedza. But hatingakwanise kuti because taamanesi kunoku toti varume chiitai zvese. Come on guys. Kana kuti anzi hey ndakakutsamwira because kuAfrica waimbondidai ngatitangi start over. Life is too short. Ngatangirei izvezvi teti dzimwe nguva ndinoya ndakaneta ndibatsiro 1 2 3 watopedza but ngatipei varume vedu respect still. That's all I wanted to say. Because the respect yakushekwa mudzimba vanhu vanogara mudzimba vakarara. On my day off now I'm dating somebody else. On my day off sismele ndinobika mazondo, my neck bones, muvora, everything. Ndichiitira mumwe wangu because anoshandawo. And iye kana ndine mazuva akawanda akatedzana andiri kushanda anondigirawo chikafu kubasa nemaruva. Ngatidananei, ngatirespekte varume vedu, ngatisatore advantage of UK. I'm sorry, I'm from America but still ngatisiyanei nekaone ikako. For how long have you been in the marriage, baby girl? I was only married for 2 years. I couldn't take it. Wow. So now you're in another marriage? Now I'm in a relationship now. Okay. All right. I'm just in a relationship. But ndinotoziva kuti baba kana ndiri kumba madays mashift edu kaya. Mamusoro kumba ndobikira munhu wangu. Ndomukangira nzungu dzekuswera achitsenga kubasa uko. Ndotomuitira mapai aendewo pandinozoita tables turned. Name treatment yaunomupa anokudzorera. Amen. Thank you baby girl. Thank you mwanangu. Thank you mwanangu. Thank you. Zviri kutadzikwa nemamwe machembere zvakutaura kuti uri kuzviita izvozvo. Kune machembere akutadza kuzviita izvozvo nokuti akapinda muEurope. Akutaura kuti nokuti tapinda muEurope. Indi kuzviramba ini guys, right? Ndozviita. Ndichiita munhu wangu because naiye anoritena just like that. Anoritena ipapo. You don't have to ask. You don't have to ask. Anokuitira ega. Kubasa ngandiri busy ndiri kubasa momusi. Unongera kana mesi you needed kudenga. Oh, that's all right. Cancel that. Anouya. Otosvika auya nemaruva nechikafu. Bebi ndikuzoti mazono
kushanda singaiti idya hazvinakidzi here izvozvo but inyaya yekuti iwe kuseri unomiitirawo saka vakadzi vekuzimbabwe taakuita nungo ichokwadi ichocho pane kamwe kanungo nekadisrespect kakufamba. Right. Thank you very much, baby girl. Thank you very much, girl. Thank you. Right. Yeah, guys, don't hate the player, guys. She's just a young woman, young lady. And but I kutaura chokwadi, guys. Zvine zvingovewo kumunhu kuti kuda kuzvitora kana kuti hausuda kuzvitora. Pamwe pacho tinozonyanya handisi nyaya yekubatsirana, guys, get me right. Hatisi kuramba kuti tinoda kubatsirana vanhu handiti. But pamwe pacho hakusiri kubatsirana, guys. Kola dzimai imwe phone iri kumasure. Right. How are you, Kola? Really right, Sismeli, how are you? Really right. I liked what Mninongo has said, but zvinenge zviri patatu, not even kuti zviri pairi. Ini ndogara hangu muno mu-UK. And I believe life here in UK, life here in America is totally different as in life here kunana Australia and Canada. In ndakauya kunoko, I was still young, I did around 19. Ndakazoroorwa ndakunoko ndakaita vana ndakunoko. And I think vakoma vangu vambotaura before, we're not literally saying kuti vanhu vakadzi we have to do 50-50 nevarume vedu but mazuva angu anei ndichienda kubasa inini ndichitora long days whether manice whichever shift yandiri kuita baba takes over care yevana and indisipo pandinodzokawo inini I'm taking over from there. I don't really expect him kuti ave achiisa washing all the time. I don't really expect him to be ironing all the time, but paanokwanisa because he is going to do more hours than me. Saka inini ndichapick up paanenge ari kubasa achiita more hours in I pick up ndiri kumba. We do all that. I think vanhu vakupa vanhu vemu-UK a bad image. Inini zvinondirwadza zvinotondibata basi because maybe because ndinogara muno and I've lived here for over 20 years. Zvinondibata stereke because the women that I see, the women that I know, vanoshanda sistemeli, they work. Vanoshanda kupfuura varume vavo. Yeah, majority vakadzi vemu-UK vanoshanda shame, they work. That one is a fact. And vachichengeta mhuri dzavo, vachichengeta mhuri dzemurume kumba nedzekwake. Mona. But what we ask and what women ask is just a little bit of chingondibatsirawo nepadiki. Anti inini ndaimuona ndichibva kubasa ndaibva because ndakuziva kuti nhasi ndiri kupedza zuva rangu mangwana iye akutanga ake ndaingomuti shamwari baba nhingi ndakudzoka kumba ndikumbira ungonita sei ungondihuvhira mumba because I know zvekuzopukuta nekuti sei hazvisi zvake. Inini zvaitondiitira easier manje akachindihuvhira imba yese ini ndakuya ndakukodobora mabathing room angu, kitchen, salondri yangu, mangwana ndakuaina. So it's more of partnership. It's how you communicate as a couple and how you work around workload yenyu, mabasa enyu, and around vana. Sometimes makada kuzviona kuti munozozviona kuti your life is just circling around handover. Uri kuita kunge handover yekubasa. Wasvika kumba murume agohandover kwauri kana kuti iwe agohandover kuvana kumurume. Inini ndakadzidziswa namai vangu to respect my husband. That has never stopped. No matter kuti ndamu-UK, it has never stopped. But murume wangu has got up ekuti inini dzimwe nguva ndiri pamba tese tiri pamba waimuona pandinozomuka inini munhu atogeza vana utoita breakfast. Not kuti I'm saying do it, but no, kuda kwake kuti no, I know you're tired. Let me just ndangogeza vana prepare breakfast chumuka uye uzodya. Hapana I know abuse iriko kuvarume, I know abuse iriko kuvakadzi. Pakamboita phase a few years ago whereby vakadzi vanga vari kuita kuuraiwa chaiko nemaZimbabwean men. Yeah. Vakadzi vedu vekuZimbabwe.
kakatore kaseries kakaitika ikako. And vamwe vacho it's merely kuti they can't take mukadzi kuti akuita mari yakawanda kupfuura inini. Pane vanhu vanga vari ma-CEO, vanga vari ma-MD kumba, vanhu vanga vari ma-manager vane very good jobs kumba. When they came here, they had to start from scratch. Yeah. And most of the men vanga vasingade nursing. Vakadzi ended up having to go into nursing because ndo yaita easy kuti vanhu muwane mapepa. Waingogadzirirwa contract yako wapedza kuita nursing yako after makore ako kana wakwanisa 10 years watomi indefinite watomi citizenship. So that it was an easier way of people doing that. So most women ended up doing nursing because varume vanga vasingadi. And varume vakazoendawo vakupindawo ivo maybe vari mukare zvavo but mostly vari kuma-learning distance mental health side. Then mukadzi akuwana more money than murume akufila threatened by that. Ndo pane problem. Yeah. Murume anofila threatened kuti ndinyange ndiri main provider tiri kumba but nezvemukadzi ndiye main provider. Now akufila kunge wakumuundermine but hausi kuma-undermine but kapfungwa ikako manje kanobva kabuilda zvunye usina kunaka. Ndo panotanga kuti vanhu vakunetsana mumba, vakudii mumba, vakuzoita sei, and people end up breaking up and a whole family is torn apart because of nyaya yemari. And I understand kuti variko vakoma vangu vanin'ina vangu who are in that position yekuti murume was a main provider kumba and tables have turned ndiye apo and vanenge vakudzvinyirira varume vakutarisira varume vavo pasi, which I believe it's wrong. No matter kuti uri kuwana mari yakaita sei more than murume wako, still respect murume. Yeah. That doesn't change. Respect murume wako, ita zvaunofanira kuitira murume wako, work together as a couple. No matter kuti uri kuwana nofunga kana 3,000 above his azvina basa, murume wako. Yes. Unofanira kupanana that respect. It has to be always there. Even tichibatsirana mumba chaimo, respect him still. But ndinoziva kuti this is happening. But I think because taakunoko akusisina community yatainayo sisimeli kumba yekuti kuna sekuru, kuna ambuya, kuna tete, wekuti you can easily go to them and talk about my problems enyari mumba and they get resolved from those people. Kunoko hatina vanhu ivavo. Everybody is at work, everybody's doing their own thing. Life yemunomu iri busy. I believe maqueens besisa now makuno is just busy. You will not find yourself sitting down. So unless utori nevana vakura vanengana ashakira yekuti vanenge vachitobika anotoklinda mumba, it's easier that way. But kana uchine tutwambala tunenge tweduka, it's even harder in that sense. But I urge people kuti no, respect yatakabva tinayo kumba ngatirambe tinayo iyoyo. Ngatirambe tichidanana mudzimba medu, ngatirambe tichirespectana. Let's not disrespect our men. Let's work together. No matter kuti uri kuwana mari yakawanda sei, respecta murume wako as you used to do. Work together. Ipo pamari pacho ipapo, isai mari dzenyu pamwe chete. Let's plan zvatinoda kuita. Muno mumamenye kuti yako ndo pane problem yako inini yangu ndoita zvandinoda neyangu, iwe woita zvaunoda neyako, which ends up being a problem again. Azviso umeona kuti kuwirirana kwacho mumba, you don't develop. Iwe wakati yangu, iwe wakati yake, muno develop sei sisnele in life. As a couple, as a family, how do you develop? Muchatenga sei imba, muchavaka sei imba, muchaita chii kana uya chiti iyi ndiyangu.
mangwana ichinge tombouya nenyaya iyoyo topiki yekuti ko sei varume vakatenga mastands ava vanoda kuisa mazita ake iya haisi mukadzi but iwewe Kola uri kutaura kuti vanhu ngavati zvedu mari ndeyedu ndomupa murume mari. Ndamupa murume mari, the next thing ari kuenda kuZimbabwe ari kunotenga stand kana kuti ari kunotenga imba oisa zita rake, zita remukadzi riri papapa hapana, ozofind out at a very later stage but tiri kushanda zvinhu zviri pamwe chete. So sometimes ipapo zvangu ndichida kunyatsa kuve fair ndisingadi kuva biased. Handika vakadzi vakawanda uchiroorwa Kola, uchipinda uchiroorwa, vazhinji vakaroorwa kare, vakaroorwa vananatite kumusha, vamwe vakaitirwa makitchen party ekumachechi chaiko uchiudzwa kuti uchiinda kumurume unoda kubata murume wako so unomurespecta unodai but zvinozobvanganyuka zvinhu izvozvo. Ndave marriage meme yandiri kumuitira zvese, ndave marriage meme yawatanga ndiye ananyatsotanga atanga dzidziso dzatakaudzwa dziya iye wasiya akuda kuronga ega yake mari ndo yandiri kutedzera dzandakaudzwa dzedzidziso ndichiri kuenda nemari yanchiti mari yandazoya nayo ndeiyi. Handika iye otora mari yaya onovata kubhawa, handitika achimwa mariya iye otora mari yaya ave neside chiki ina handina ndakakugara mba ndichiri kutedzera dzidziso dzekumba kwedu dzandakaudzwa dzedziya. Iye mangwana otora mari iyi ari kunotenga stendi oisa zita one asi tiri kushanda tese. I think ipapo pakaita kuti vakadzi vakawanda vabude musaga. Handika zvatanga nevarume ivavavo. Is very true. Is very true, Mrs. Melly Papo. Inini andisi kuti murume anoenda ononochisa mari onotenga property ega. Aiwa. You know what I'm saying is as I know that it's hard for a lot of couples, but working together is good. Working together Kola kana kushanda nemurume kusvini kwete kana uine bora ngoma Kola. Kune mabora ngoma evarume ari kukashapa Kola. Mabora ngoma aripo vakawanda zvekuti unoitirwa mapipi nawo. That is very true. Kana munhu muri kuti mukunotenga property endai munotenga mese isai mazita enyu apa. Munozoti kune amwe kana wabvuma kuti makuita let's say makuita combined accounts mubank meme vanonyatsokubvunzai kuti muri kuda kuti tokuisira limit here kuti ningi naningi kana wakuburisa mari yakawanda so it has to be done assigned kuti wakanobvumira kuti mari yakawanda yakadaro kuti ibude. Saka haingobuda easily like that mari iyoyo. Uyu mwe wako anofanira wototsvaga kuti uri kuaccepta here kuti mari iyoyo yakawanda ibude, muri kuwirirana, muri kuzviziva here. To be honest with you, Sis Melika, there's a lot of women who've gone through nyaya idzodzo dzekuti munhu anonotenga kumba oenda kumba achirega inini ndiende ndimhanya ndinoita zvinhu obva aisa zita rake ipapo. Inini ipapo I don't agree with it. Ngatiendei tese kana tiri kunotenga imba tikunotenga tese imba mazita edu ese anenge aripo ipapapa. Hausi kunoisa yako wega because a lot of women have lost a lot of money nemaproperties nenyaya yevarume vanenge vachidaro. Ichokwadi ichocho inani ipapo varume vakadaro and which is proving unfortunately for us Ismail kuti ndo zvikawanda zviri kutoitika izvozvo nekuti varume. That's when varume now like baba yangu achitaura kuti hanzi manesi haaiti. No, it's because vakadzi vaneta. Mukadzi anenge akungoenda akunozvitengera imba yake nevana vake, akunozvivakira zvinhu zvake because aneta kushandiswa nemurume. Yeah. So I think along the way mumarriage momuka, that's where the most of the respect got lost. Ipapo pakuti munenge muchimuri kuronga mese and then murume bhumo obuda musaga kuita zvake ega pasaidi. Handiona muri kuti mukuronga mese mai vako havachatumigwi mari, ari kutumira mai vake every month, then uchazosvaida out yoti ini mai vangotochewa mari yechigayo but munhu uyu pane maworld remit matransactions wobhobho vakapuwa mari ka4 pamwedzi ini vanga vanapuwa $20 zvayo. Handi unoona ipapo majindo panotangira kuti respect yese izoluswa ipapo. Right. Thank you very much, Kola. Thank you for your valid points. All right. Thank you. Hello, private number. Kola, hello. My phone. Right. Hello, Kola. Chiri right muri say kwa judge.
mutsekwende kufitwe nafe. Atichazo kunzwa muri kure nefoni, sonera mudhuze nefoni tinzwe. Taurai tinzwe. Ndati ndakapindawo netsekwende yekuti I had an affair. Yes. With a single lady who was married before, but obviously akazosiyanawo nemurume wake, but takawirirana zvedu, but things turned sour in the end. Pakuti nyaya dzacho dzanga dzamuzoinvolva mafamilies, family yekumba kwavo, family yekumba kwedu. It was really bad. Saka akaba kubuda ma-accusation inini danda kuito zvandaito unongoziva kana manetsana kamunenge makuda kunatsofixana chaizvo. Yeah. Which was I mean, on my part I feel bad. Pane zvandakazvingenda kuita zvacho, because you know, ndakastruggle. Because munhu wacho ndandani chikunguva ndichiwirirana naye, but you know, zvakazorambawo hazvona. So my encouragement to men out there who think teaching is the way forward, it's not the way forward, because kana une mudzimai wako ita zvemudzimai wako. Yeah. Zvemapezvo izvo pane pazvinozongobuda, ende kana zvazobuda it's really messy. Yes. It's very messy, it's very embarrassing to the wife, to the families. Zvinhu zvinonyadzisa fani, ende inini pandiri panapa ndinotonyara nezvandakaita zvacho izvo. When I was doing it, I think I was kind of blinded. Unotanga kuona maflaws emukadzi wako kuti mukadzi wangu asvita zvakati uya asvita zvakati. Ende mukadzi iye aindibata bho, handidi kunyeba zvangu. Kamtiti kubata bho munoreve kwedu wechiudzewo zvitibate bho harume wedu. Maitwa seiko? Maidyiwa pasi petsoka? Ndaidyiwa pasi petsoka, ndaitwa yese. Hey, apa kumba hazviko. Kumba zvasiko, and ainatsoku haiwa she was really good. Bomukore wakazosiwa nemurume zako ingauri wife material one. Exactly. So I was trying to replace my wife with that woman, but you know, zvakaramba, but you know, it was a mistake. So are you saying nemukadzi hazvina kutozodzokerana, makatostadza? Nemukadzi upi? Wenyu chai? Mukadzi wangu ndichinaye. Okay, alright. Mukadzi wangu ndakakumbira regerero, she forgave me, you know, and I spend lots of money on this side chick. Ndazonetsana, munongoziva vakadzi vanotara zvavanodara, hey, hauna fake, hey, you are this, you are that, hey. Kadora, this, that. Iva handisarika ere kunzore kadora iwe. Hey. But you know, life goes on. At the end of the day, you know, no one is perfect. We all make mistakes, but we just have to learn from our mistakes. But I don't encourage sidestepping. You're a married person. Stick to your person. Yeah. Because it's not all roses out there. Yes. Yes. You know? And then, now to think of all the money that you used on this scale, then makashandisa nemudzimai wenyu makaita something, ngade mune something chiri kubatika chiripo chamuri kuona. Inini zvangu anga atori mafirimu chaiwo. Ndakazoti ndapedzisa kuenda kumba kwemusikana iye ndakabva ndakanganwa ringi yemuchato. You don't say. Ndakanganwa ringi yangu yemuchato. Mamabvisirei? Makamaibvisirei? It's all good, you know what? Kumakamaibvisirei ringi? Unoenda kusmall house, ikaundifunga. Usaka kamasvika pagedhe mamazvomura ringi? 2 minutes, obva wakanganwa ringi.
makuvhunza ring kona hey baby ring iri ngopi wangopa ma-stories zvakazongobuda zvese kuti baba mupanhangu asiya ring kusmall house ende vanotaura kamasmall house ndio vanozongobudisa nyuza medhemenya timwana ndiri kushongoresa maakaunti bhagwi mwana madhamba vatoona kuti baba vaitospenda zvavo mari nesmall house but you know what like I said I'm grateful kuti mukadzi wangu wakandiregera I came out open When I owned up to my mistakes, but I also want to apologize to the lady I was having an affair with. Because you know, but I think you know I owe the person an apology. It wasn't right from the onset. Yeah. Munhu akangotanga kuuya muengland ndikati ndibatsire munhu along the lines I had enough takambonanana kudhara handisati ndaroora and then obviously paakauya kuno we kind of met up and then you know took off from where we left off thinking kuti you know zviri right but zvasi right. Yeah. So I do regret you know putting my wife through all the trauma, and I also regret putting her through the trauma because it was not right. Yeah, true. And just kuti naiwe mainini wakakuregerera isheshu vakadzi ndo chinhu chatiri good hedu kuregerera iwa tinoregerera but iye wacho wandaimhanya naye atondimaka fongo bhozi hangamboregi anti makanga muchimupa maidla mari naye akatondimaka fongo zvekutoti I just hope she forgives me with time, you know. Kutombokumakai because iye akatondana nemi achiziva kuti mune mukadzi wenyu ngaatodzikama zvakati hlo atoziva kuti maive nemukadzi wani saka ari kuda kuti ana adii tinenge takanyebaka kuti maiazi madhamu kuda kusiya mavakanyepa aiwa saka kana zvakadaro apakaipa ndinoda ndokutaura kuti inini wacho I feel bad kuti unenge wakatambisa munhu front but it's go because kama is real I don't kuti kana ukakanganisira munhu zvakangonaka kubuda pachena okumbira ne ndizvozvo pane zvipo zvadata zvito chichichichi but you know I just want to encourage men out there kuti zvekuchiita izvi hazvibhadhari at the end of the day you lose a lot kana uchidana nemunhu wani ita zvemunhu wani zvema-multiple partners izvi hazvichande but that's all I wanted to share but thank you pamwe ndikazowana time ndichataura hangu zita remunhu wacho ndokukandirai badana ona ndonyaya yangu. Thank you very much. Aiwa muzondinga ndirega kuseri tinde kunokumbira regerero tiri kumbire regerero zvipere kana mombe chaidzo tinotenga hatirambi zvinhu mombe kumba aiwa iri bosi zimene aiwa iri bhadhadzi yangu morara bho hey guys ngati muri kunyatsonzwa coming from a man kuti hanzi izvo ndakatochitawo asi vatokumbira regerero papublic kumudzimai wavo nekune musikana ucho wavakachita ranzi because ndakamunyepera I lied to her achangopindawo munyika ndo masiwo esai achangopindawo munyika vavakabhurana kudhara and they kind of rekindled love yavo vachiti tikuda pamwe vachinyepera kuti tikuda kusiya mukadzi kusvikira pasi akazosvika but I'm just so happy kuti at least vaona and this is coming from a man from another man vachiudza mumwe varume kuti vedu veka kuchita hazvibhadhari handiti ngatimirei panzvimbo handiti mazviona saka inzwai munzwe guys zvakashitagwa nalast caller hatisi kuzviramba zvekurespect kana kuti tinovapa respect yavo tinoda asiwo nemi ndakuda kuvhara because ndoda kubikira father handii ndiri kukudzai nyaya yekubikira father saka ndoda kubikirawo father ini ndiri kuti bikaiwo kudzimba kana muripo cook for your husbands handii zvandiri kutaura kana musipowo mubatsirana saka ndoda kuvabikira andimona so ndiri kuti yataugwa nemunin'inongo yekupedzisira iya yekuti varume tinofanirwa kutovapa respect respect tinovapa tinokupai respect varume asi respect yatinokupaiwo kuvakadzi that respect should also return back kuvakadzi venyu anditika kwete kuti respect inobva one side chete imimi respect hamudi kuti munhingirire mupewo vakadzi venyu respect ngaibve kwese kana wapinda muengland macho wabva kuafrica
wachipinda muno waona iwo maAsian aya kana kuti maCaucasian kana kuti maCongolesian amene kuti munomati kudini andika vari kungosekenyuka waakuda kuenda kunotesta vachena uchisiya mukadzi kumba andioni kuti zvinobuda because iwona ivo vakadzi ndipo vanozoda kunotesta mamaneja avo kubasa handimaona because ndimi uri kutanga chigame ichi kana uchingoda ida mukadzi wako svita kwanhanzvadzi aya ingoda mukadzi wako anditi ida mukadzi wako sokumuda kwawakaita chero anga asina magaro wakamuda akadaro chingomuda chero anga ane ziso rakareya wakamuda akadaro chingomuda akadaro anditika kwete kuti wazochinja wapinda muSA waona iwo masipika ekusurisa akakura kusvika uko kumedhem avana wakukombeya medhem nemazisipika matenga aya mapaipi aya emasuweji anenge ane vakadzi kuSA wakuti haindoda kutodai so hakuna respect yaunopiwa panenge pakadaro wabika Lucinda good girl Sylvia vanhu vesati muzabika shwa inisati ndatobika handimaona ati ngazvingoitwa 2 ways mudzimbabwe anyway atina kupedza topic iyi hati yanga iri yemaCOS aditika nemavhidhiyo anga achibuda ekunzi vari kutora varume vevanhu muno umu mangwana tinenge tiri pano todzoka aditika neemudzimba topic iyoyi nemudzimba general kubva pano patabvunza vaya kuti sei varume ndakatokumbirwa nemwe munhu iyoyi topic sei varume vachiti kana vakanotenga stand ari murume wako anoisa zita rake ega uriga kusare mukadzi right todzoka futi mune nyaya yemudzimba iyoyi yekuti ko inini nhasi wakandiwana ndakadai so ndiri katete ndine kajojotengi nhasi jotengi rangu rakusemesa wakuona vezviwest zvakadaiwo uko kuSouth Africa wakumhanya navo koini wandizva mangwana chenge chidzivana dzese mubedroom umu maibhodhlana natsoka handika iko zvino wakusemeswa hauchadi kudzidzira tsoka dzamedhem dzakusemesa handika because wakunodya dzeyellow pads apa dzeyellow body tsoka but yangu yeblack iyoyi patakandadina kwanga uchiona kuti tsoka yangu ndeyeblack iripo zvachinja saka tinenge chida kuti tinzwe mangwana injera vanhu vesati kubika ini ndoga ndisina tichinyatsokutoona kuti chii chiri kuitika mamarriages umu handika tichiudzana nekutsiurana saka ati we listen we don't judge tichida kuudzana mafacts chete animaona so mangwana guys nevarume venyu varume tinokudai mangwana tinokukokai pachirongwa pano tinokukai mangwana musanyarare tosati munogara muri panapa pakanyarara mangwana musanyarare uyai muvhure handika muvhure mutiudze kuti chii chiri kuitika mudzimba chii chainetsa kuti zvinhu zvisanyatsa kufamba zvakanaka ndachinjei nhasi yokuti mukadzi nhasi ndakunyadzisa ndachinja papi kudhara waimbotadza waiti wausingagoni neni tiri kuZimbabwe nhasi tapinda muSouth Africa nhasi tapinda muAmerica tapinda handichaiti ndatadzei dambudziko riri papi toda kuti tizive nezvetopic iyoyi mangwana varume tinokukokai uyai neuwandu hwenyu mangwana muuye mutaure sometimes hatigoni hamugone kutaura muri tune mukadzi wako muchiudzana mumba kuti madhem muri kuona kuti mazano muri kuwanza manga musina manga iko zvino manga yanondipara kana takarara handika but pamaplatforms akadai sepamashows panongorohwa phone call chete hapana rizati ndiani tototaura handika totosipana namasignal manhingi mameseji ipapa medhem anozoti okay point ndataurwapo kumba kwangu zviriko vakutogadzirisa ii point ndataurwa papa nababa kumba kwangu zviri kutoitika votogadzirisa pamaplatform tinotoudzana ipapa pamaplatform totogadzirisana ipapa pamaplatform ipapa animaona hanzi what time tomorrow I'm not yet sure about the time but ndichakupai time because ndetipo ndombomuka ndakudza ndakatora annual ye5 days handika baba vakatorawo yavo annual 5 days saka tese takagara pamba tiripo for 5 days tenge tiripo pamba tose animaona takagara saka pandichamuka ndovabikira breakfast ndobva ndageza ndobva ndasouya saka tese tenge takazorora panapa maybe ndositanga paweekend kana ndositanga nemanderi asi iwo ndinondotanga nemandi animaona so techiona ipapo saka mangwana ndichangokuudzai kuti nguvai then takaenda handitika pangwana sisati ndauya mundifungidze munzwe munyaya iri muinbox mangu ndakangana kuitana chitanga guys yamai vanoviga secret yababa murume wavo achirepa mwana wavo ane 3 years. Come on guys, madzimai, come on. Mwana ane 3 years. Baba vachita mwana ane 3 years mukadzi. Mai vachizviona. Kuzozvitaura nhasi simply because apasina kumira zvakanaka pane zvaitika vakudongorera kumapoto baba. Vakudongorera kumapoto guys, tigaendinde kunobika.
ndakudongorera kumapoto. Ndipe 30 minutes yet. Ndapedza. Nachwa. Anmona. Saka ndinotaura mangwana zvakanaka ndakanyatsonzwa zvisiri nezvenyaya. But hazvina kunyatsoita mushi. Guys, chiregai ndinde vekwangu father vakumirizika pano vachimiramira vachimirizika. Muri kumirizikei? Ini yakunobika 30 minutes yet ndapedza. Guys, chiregai ndinde guys, tobatana mangwana nditika mangwana akanaka morarapo guys. Thank you guys. Thank you all the star senders. God bless you.